uko mai vababa vavo mai vaona baba vavo vakashayika mukadzi vakangoya naye munomu vakagarisana mukadzi akazongoenda saka vakutaura kuti ivo vanoda kuti vakwanise kurapiwa kana vava nani vakwanisa kunokwira bhazi vozoenda kumusha. But come on, look at it. Munhu ari kurwara nditi munhu ari kugwara ari pasi avari kugara vega havana umwe munhu voda kuramba varamba vachibhadharirwa rendi vachinzwai vachabhadharirwa rendi kusvika kupi indona sekuti kana zvadai so vanotori nemunhu kumusha kuenda kumba kuri nani vanobhadharirwa rendi kusvika kupi ndo nyaya yacho iripo ende who knows kuti vachapora rini vedwe saka dai zvanga zvichiita mai vaposta vokwanisa kuwana kana mutu inovatakura zvai vaendese kumusha nekuti mai vachona vanovabatsira iva vangatotaura kutoti havakwanisi kuvabatsira nekuti vanoshandawo kumakula ende lendrodi vachona ane 2 days vachivauza kuti budai izvozvi ndatosiya pamba pachona vachinzi ngavabude vaise zvinopara ini ndangototoregai ndigobhuzama kutaurana sisine mai vachona vanotongotiwa ina handichaziviwo zvokuita. Ina ndichazivi, honestly speaking, I don't know. Makoza achona awandisa evanhu vane nhamo ndatoremegwa nyangwe neni musoro wangu wakutorema zvechokwadi handisi miliyonea dena ndiri miliyonea ndanga nevasilva vese ndovabatsira but ndarwadziwa kusvika pekupedzisira mweya wangu watsemuka sisimeli ndarwadziwa kubatikana chaiko ndiri munhu anokufolowai but ndanga ndisivabatsire ndichitarisira kuti ndoda kutanga nandoona munhu but pandazosvika saka wasvika ukavabatsira here wavabatsira ndatosvika ndikatova 150 zvokuti mari yachona kana vejinzaro vanokwanisa kuvabatsira yasara ne450 ndavapa 150 ndikavatengera maheu nechikafu poriji because vanoti vanokwanisa kubika poriji. Iwewe zvawanga waindako wagoni kufona uri papo pacho pana baba vaya ipapo ndozvamunogona zvokukodya chete taura ti watichi ndikutotaura kuti wakaoma panangiri panga pachinetsa network smell denda kufonera kunonetsa network kuno kwachona saka nekwandinogara ini ndogara mutown ivo kwavanotogara ndotokwira almost 30 rand kuenda ikoko saka kwavangori kudhuze nechechi kwandanga ndichienda ndobva ndangoti arega ndipfuure nepapo bhosi ndakangoona utori handichangodzoserawo posi yacho vacho nokuti izvi vowedzerwa mari yokwana yerendi vobhadhara rendi next month vodii vodzokazve vopamiwazve imi vanhu vane maproblems avo vasikana kutaura chokwadi vanhu vese maproblems avo kubatsira inenge itoriwo sacrifice inenge ichoitika paya munhu ane maproblems ake kuti muende kumusha vakati ivo mapiritsi kumusha vanokwanisa here kuzonondipa kumusha saka izvozvi vari kugara musouth africa kana right ndoda kukubvunza naitalent vari kugara musouth africa vari vega pakanzi paitika chinoitika idambudziko rani because vanhu havadi kuenda kumusha ko variko kumusha vari kurwara neTB vari kurwara neHIV vari kumwa mapiritsi vari kupiwa kumusha ikoko wani mapiritsi TB ariko mapiritsi HIV ariko pane kuramba ukatigo uchirapira musouth africa wakomana dewandifambira ikoko uri ikoko ndatavaudza hanja dzavo because hazvizobetseri kutoti vasatopika ndotoona kuti munhu anotoshayiwa chikafu chokuti danga achikwanisa kubikirwa chikafu makuseni masikati nemanheru achimwa treatment yake vanogobikirwa nani vasingadi kuenda kumusha kuna mbuya vachida kugara vega mujoni mukadzi akaida izvo tikatsvaka mukadzi tikamubata mukadzi izvo tikamuwana totohwa rimwe saidhi risingatoiti tikatotsvaka mukadzi zvikuzobudai kunotobuda dzimwe nyaya hakuna mukadzi anongosiya murume wake achiinda hazviiti hazvigoni pane nyaya hazviiti pane nyaya pane nyaya phone number yavo naye pane nyaya phone number yavo iyaiya yavaifona nayo mirainditarise foni yandikufona nayo ndiyo iregai ndikwakutumirai foni tivakonvinze vaende kumusha vavainoumba at least pamwe mukataura navo ngavaende kumba because rendi vachapewa vanora vachibhadharwa nani rendi vanane maproblems avo ndizvo zvogozi situation yavo havagoni kufamba kutaura kwachona havatotauri zvinonzika zvino vanotongotaura zvokuti vanovataura pasi pasi ndakadza kana kutovatora picture nesituation yavanga vatori ndakanda kutovatora picture ndikutumirei but ndatotadza kana kuvatora picture nesituation yavanga vari chai zvakaoma
pavanogara pachona mbuya vachona nasekuru vachona vachitoti ngaarongedze zvinhu zvake aende last month akandipa 360 rand mukukwe arongedze zvinhu zvake abude. ameno handiziviwo handingambotakuri nhamo dzevanhu vese vedu musoro wangu ungato unodoputsikawo handingambokwanisi shuwa ude uchimboza zvinenge zviri kumawhatsapp kwangu kako kana nemafoni call anopinda kama idondiwira tsitsi inandingambokwa as much as ndichida kubatsira handizivi hangu kuti ndozviita sei handizivi hangu but sometimes zvinonyanya vedu zvinonyanya aningasina kubatsirwa ndachiti nevakaramba kundibatsira anti chamuvengi wangu kuti vakaramba kundibatsira inini ndo zvinonetsa unenge usina vedu kana neniwo ndo ndivavo sisimela vasivese vanhu vari kuzvigona kuchiita zvamuri kuita ende kune vamwe vanhu vasikato-appreciate vanotoona kunge zvinhu zvakatoshata zvamatogona izvozvo zvamanotogona izvozvo kuita izvozvo zvakatonaka mwari wekudenga ngakukomborere pane zvamunoita zvese zvamunoitira zimbabwe yese kana nyika dzipi dzese munotidzidzisa zvinhu zvakawandisa we appreciate. Alright, iripo ozotipa namba dzavo tinzobati kumba ndo tiwakonvinze vaende kumusha. Alright, guys, munoziva ndosvika pakuperegwa weni guys, ndosvika pakutoperegwa mufunge pakuperegwa mukaona the amount of calls guys, the amount of messages dzinenge dziri kuinbox ka unotoshaya kutopindura kuti kudi pamwe pachona because ukapindura uchiudza munhu kuti handisi kukwanisa kuti ndikubatsirika ndatove muipi futi nditofamba uchinzini vane vanhu vavo hai munongoziva social media vane vanhu vavo vanenge vatanzi uyai mubatsigwe vanhu vavo isusu takaenda tina kubatsigwa guys ndingagonawo kubatsira munhu wese vasikana ndingazvigona zvakaita kuseruku ava vari kutaurwa ava ndevaya hanzvadzi vaya vatakaposta panapa iri posti so veTB vaya maziva vekurwara neTB vari kuposti kupeji hombe uko mavaziva nditi vaya vekurwara neTB vaya vanhu vakabatsira tikavatumira zvimari vaya mutiri kuziva vamwe vachitumira chinamba haisi kupinda tichitsvaga dzimwe namba tichivapa zvimari ivavo saka mukadzi uya kundifonera chitanzi inini ndiri mudhayari zanzi nangofunga kuti rega ndiende kunovaona sezvo ndakamboona posti yavo nokuti ndogara kubasa ndasina nguva saka ndanzi ndafona ndikaenda kumba kwavo saka ndopari kuti ndasvika kumba kwavo vachidzingwa pakuri kunaya hanimona vari kunzi vari kushota renti ye450 here kwaindasvanga inandiwisisi kwai vanogara vega vari kuti vakauya nemukadzi asi mukadzi akazosvika pakuinda kwai saka vari kugara vega kwaiko saka ndavati chindai kumusha kwai vakati kumusha ndinozonowana mapiritsi eTB neHIV vanhu vari kumusha kuti maTB neHIV vanhu vari kungorapiwa kumusha ende mapiritsi edu ekuzimbabwe eTB anotori strong kudarika mapiritsi ekuSA TB chacho inorapa kuzimbabwe TB dei zvaigona hazvo pamberi pamwari mwari dei mangoita kuti ndiwane mari ndofunga ndichaiita mari yakawandisa ndingokavha nhamo dzemunhu wese alright ndingokavha ndichingondipai mari yacho namwari ndingokavha vanhu vese vari kuuya ndingovakavha vese handiona ndamboisa post maiona panapa papeji guys ndevamwe maivo vari kuti vane 59 years vauya ava vatouya necondition yekuti ini ndoda kutoitigwa huku ndoda kutondogo unobva washaya kutopinda kuti kudii guys unobva watoshaya kutopinda kuti kudii zvikanzi ini nditori kuno kumusha ndakatonzwawo nevanhu kuti munotobatsirawo ini ndatoti ndoda kuitigwawo project yehuku unobva wapererwa guys kushaya kuti ndopindura kuti chii hanimaona nokuti zvizhinji nevana vakafikwa nevabereki vavo saka ndotochengetawo nerera saka ndoda kutoti at least mukagona kunditirawo project yehuku zvinofamba handichaziviwo kutaura chokwadi nyaya dzakadai so ivo vana weekend chivaya dzekungopa mota vanombozivawo yetwa nemaproblems panze kana vaine interest chaicha yevanhu imwe mari yevari kutengesa motikari 1 dei vachindipa kandakavha vanhu dei vachindipa ndakavha vanhu ivo vachi naiwe weekend chivayo hanzvadzi chingondipako mari yemota 1 timbokavha vamwe tikavhe vanhu vese vari kuyava vakauya tikavakavha kana $300 tinotobetsera vakawanda mufunge angotipake mari ye1 kana yeHonda Fit 1 hatidedi munhingikiri yeHonda Fit 1 tikavhewo vanhu veduwe zvinondishayisa hope guys ndinotoshayiwa hope zvinondishayisa hope zvokuti zvinyaya zvinenge ndinobva ndashayiwa hope chikutodisturbika chako kushayiwa hope hanimaona zvakaoma vauya vakati vari kuda huku ava vauya ava my name is Maureen Chi. I'm a mother of 6 children. I am 56 years old. I stay with my friend and my brother's children again because the parents was died. So we live in the family of 13. I beg you for help. I saw you in Facebook. Please, may you help me. I don't have a husband.
he died. I can keep broilers. I have a big broiler fowl. So if you can help, if you want to help me, I can keep those broilers. And then he help. Can you please? I can keep those broilers and sponsor me. I live in Zimbabwe, Mtoko. Thank you for your response. Saka unobva ndapindwa chiti kudini guys. Ndobva ndapindwa chiti kudini. Ndopindwa chiti kudini. Kana ndimi ndopindwa chiti kudini. Apa pani pambe zvo guys. Hey, zvakaoma. Apa pani pambe zvo ndinodaisa guys ndakatotsamwa. Handimona ndakatogumbuka naimi guys team riku diaspora ndudzewo ndo zviri kumba kwenyere guys izvi. Zvokuti izvo zvikoro zvakavhagwa guys. Zvikoro zvakavhagwa. Inini ndovata ku night shift kubasa. Ndochaisa makuseni. Handiti ndoya ndovata. Handitika vanhu vakavata zuru nenda kubasa kapo. Handimaona ndodzoka kubasa inini ndoya ndovata vanhu vakavata. Ndosvika kuma past 8 handiti vanhu vakavata ndachesa na 8. Ndomuka inini kuma 1 2 vanhu vakangovata guys. Ini ndonzi ndimuke inini ndoya ndo cleaner zviriko here vasikana. Zviriko here. Kwenyu zviriko here vasikana. Izvo zvinda vanokupopota. Zviriko here vasikana kuti inini ndofunga kumuka vanhu vakavata zuro inini ndiri kubasa. Ndodzoka ndoya ndojoina kuvata ndomuka masikati. Ndomuka masikati antimaona ndodzoka ndodai gosi nonzi my bread hezeni mwara dei zvaigona paupenyu hwako chako chako imbotsvaga Jesu. Vatinotobatsira pana havadi kuuya vachikudza iwewe isusu pano vanoziva kuti tinobatsira. Saka tiri kunidhi pano utori munhu ari you are an evil someone. You are very evil. You are very evil. You are very evil. You are toxic my sister. Tsvaga Jesu nasi Sunday. Tsvaga yacha Facebook inodarika. Ghost rakanzi my bread na yeso. Facebook inochidarika. But iwewe your soul utori munhu akari bitter. You are a bitter soul. Utori munhu ari bitter. Hauna kumira zvakanaka. Pana papasi pako pano ndisati ndakubloka nditanga ndakuudza dei zvaigona tsvaga nasi Sunday tsvaga Mwari chaiyo vanobatsirwa pano vakawandisa kudarika imi munenge muchihumana vakawandisa. Kana tabatsira munhu we don't atitodi kuti vadzoke pano kuzotaura kuti ndabatsigwa kana kuti ndadai tikatobatsira ngaende. Izvo zvatakatobatsira zuro vamwe vatosvika kuZimbabwe kuti tinotongozopawo feedback but otherwise hazvina need kupa feedback. Handiwana isite chito zvacho zvaitika kubatsira tiri kubatsira vanhu tiri kubatsira nekuda kwaMwari notiko kuti tiri kuda kuti imi muzive kuti kwazobatsirwa munhu. Handiwana saka zvako zvokutiudza kuti hey Range Rover I can kana chida kutenga Range Rover I can afford to buy my own Range Rover. I can afford. Saka ndicheka ndichikubloka because uri munhu asina kumira zvakanaka. You are bitter. You are an evil ghost blocked. Chibva watoenda zvako tabata tombloka. Imi guys munga responda pa ghost kutomurespondera ghost ingomborega aindi anongoenda tinongoinda takadaro titodi maghost aya gangobva pano vaindi ighost rinenge ratongouyawo. Saka tideni nai guys ndoda kuzovhunzawo anzoka aiwa vedwe izvo zvindamukamba kuseni chipopota guys. Inini ndofanira kuya ndotanga kucleana mumba ndichivacleanira. Inini ndofanira kutanga kuya ndichivacleanira guys vakavata ndomuka ndotanga kucleana kana ndimiwo guys. Zvinoita aiwa guys ndingambosekerera tara chokwadi nangu handisitombosekerera hazviiti. Hati hakuna usimbe hwakadaro hazviite. Hatiite usimbe hwakadaro guys hazviite. Kuna musikana hakuna anti vanobatsira hakuna munhu vanhu ngavatongoita. Hapana mwana mudiki panapa kuti imba inonzoreka clean inonamba ichiita zvitsvina vanofanira kungometera zvinenge zviripo but unonzwa iwewo dai ipo panaka ndichitopopota guys kuti iloni yadaitaura musiya yadhiana nhasi baba vacho kana kugadzira yadhi havana guys havana kugadzira vanenge vatori busy vari palaptop vanenge vachingoriwo busy vari palaptop ndopavanenge vachingori kana paTV vachikuita basa rokuona news anchimazviona. Kana ndimiwo guys ndopo ndaichingopopotera munhu wese panopamba yadhi padzapa loni yakura takupinda musamba. Inini ndini ndofunga kuya ndichito hakuna garden boy kuno akusiri kuSM kuti tainotora vanhu paroad kuti uye mugadzire hakuna unofanira kutoita wega. Ini ndofunga kuti ndichosumuka inini kuti ndotondobata zimeshini panze apa ndichigera loni ivo vakagara pasi guys. Kana ndimiwo guys kana nhasi kubika chako handisi kubika handisi kutombobika handibiki. Munhu anenge achingowanzira ningonga sunga chingonozvibikira ndozvakutongoita nhasi because ina ndika abuse wikaidi guys yatove abuse kai
yatove abuse yekuti ndisimuke nditinde kuno kuchekana neloni panze. Murume mukuru akagara mumba achiti ndipa laptop guys kana ndimiwo. Vanhu vacho vanenge vakagara vachita basa rokuseka vose vari vachiona zvanenge vachiona pama laptop kana kuti pa TV baba. Ini ndoita basa rokuti ndiite basa rokuti ndiclean ndidai kana ndimiwo guys. Muruseka ini. Muruseka chi? Muruseka chi? Chisha muruseka imomo. Ndenga kwata buda imomo ne mababa muruseka chisha muruseka imomo. Muna kwana ini. Izvozvi ndateza ma duty guys and every day change ndingo make sure kuti ma duty ndikusenda nyatso kunyora kuti apa ne apa ne apa ne apa ichachena. Haya kana guys azviti basa ndinokungodla chete kungodla vovati kungodla voenda pamafoni kungodla voenda pamalaptop guys kana ndimiwo kungodla voenda kumalaptop kana ndimiwo guys saka mosha yacho ndee chi aiwa kana guys regaini popote guys regaini popote guys ndadisa apa ndatozedzera usavimfiji ndikandotozvigarira palife ndikutongozvigarira palife ini kana ndowashara ndongotora mhene whatever chandichatsva kamfriji kana machips angu nekanyama ndokanda muairfryer ndoenda kunozvivatira manga ndongachizvindira kubasa ndosotera kubasa ini handa zvinondinetsa ndiri kubasa ndozviodhera takeaway yangu guys dependent kana iri uri dependent apa kuti abuse aka ndokushandira kuenda kubasa kuti udle ndodzoka ndokukirinira mumba come on kana ndimiwo guys ndodzoka aiwa kana guys andingamboshikwanisi weekend kunobatsirwa ndibaba avabiki vanotoda kuti ndibike every day mozviona guys ndotomanya kuenda kunobika chidaiwo munogadzira yodhi yadhi panze munazve yadhi kana hazviti anenge akatobata glasi rake rewhisky ari palaptop guys imi motokari ndisekerere aiwa kubika handisi kubika magi handibiki hazviti guys hazviti ndinobaya live yangu ndinde palive ndikutonoudza vanhu palive ndo muri kundi abuse ende tovaza ndikutoudza vanhu palive kuti mose muri kundi abuse. You guys, you are abusing me. Yes, because this is abuse guys, this is abuse. Kana izvo zvikoro zvakafaka kudai so guys makonya aya anenge vachingodya unoita gusa reru 3 pamwedzi ati vanenge vachingonga makuseni apa zvavanenge vachizoita vakaamuka makuseni uyu anodya zvaanoda uyu odya zvaanoda kunotoitwa mamenu 4 kana ndimiwo guys ndikazvigona avadyi ati vana vava havadyi sadza havabatika sadza apa kubva takabva kuafrica havadyi saka umwe oita zvake zvaada umwe kana nimiwo ingaita imba iyoyo ingaita imba uyu wati ndoita chicken and chips yangu okanda umota chicken and chips uyu wati ndikutora chino hameno ogadzira zva fish fingers oisa nechichi paside ndingazvigone naye asikana kana ndimiwo ndingazvigone aibetseri batch cookery sheri nokuti vanoti zvatinobika isusu havabati saka batch cookery zvinenge ndikaidurure guys ndiri kudurura ndiraidurure guys saka batch cookery yacho inenge iri baba vemuno chacho vasingadi kunoita yadhi panze vanenge vachiti handidi chikafu chinogara mfiriji ndoda fresh food hamndovi abuse guys ndiri kuabuswa pano pamba guys I'm being abused guys ndiwirewo tsitsi please be in my corner please help me fight I'm being abused anasandibiki nasingatonyatsotaura kana ndisi kubika ndiri 1 against 3 people kana ndimiwo nasandisi kubika nasandibiki iyo ndatonyatsojambuka ndinotogara pano ndichisunga pana pandoenda kuno aina hembe dzangu dzekubasa dzewiki rese ndotoenda kunozvigarira mubhedroom ndotonovata nguva iripo hanzi how much are you spending audrey ndikataura panoka ndotoita kunge ndiri kutovhaira ndikandingosiyana nekuvhutaura nhamba figa ndakudza kuti panotengwa 3 magosa pamwedzi 3 pamwedzi 3 ini zvechikafu hazvitigwadzi ini ndotenga ka1 pamwe pacho ndovanotenga nokuti ndanga hazvikwanisi ini ndongotenga ka1 pamwe pacho ndongachibudzisa nokuti vanhu vachoti vasiyai vana vadye saka ndachingoti no problem ngavadye kana apera ndivanongoenda voti dedi hapachina voipuwa kadi voenda kunotenga saka ipo ina ndikwana ndipindiri pazviye zvichindigwadza cause mari can be doing some inokwanisa kuita something guys yongoramba ichingotengera vanhu chikafu vachingodla hanimona yongoramba ichingotengera vanhu chikafu guys vachingodla mari iyoyo ka3
pamwedzi chikafu. Iko zvinoshakira kasvika 18 guys. Ndakamuudza kuti you go to work, you contribute on bills. You go to work and you are going to be the one buying food. Ndakunoti muchatika ka 3 here. Zvikuitika right now, are you going to buy food 3 times? Makamuwa muchizuru achiti uchi achivhura mapepa pamuchiti ari kuita noise life achibva kugrocery. Hanzi don't know about aiwa akana langa aiwa akana don't worry. Kani. Achibva kukwati achirongedza zvinhu zvakapa. Achirongedza zvinhu zvakapa. Guys, I'm being abused. Guys, this is abuse. Please help me. This is open safeguarding. Nokuti I'm being abused nevana. They are abusing me. I'm recording. I need justice, guys. I need justice. I need justice for this email. I don't know. Guys. I'm baby. Bureau Wi-Fi. If 124 pounds. Aiwa. Cook chikafu. Iyo zati zvakabvagwa. Iyo zati unataka kuti justice vari mukitchen vachitobika. Handika vabva ku ivondiwire onzazana 3 times ku audugo ka 3 pamwedzi anyway unotazikamwa kana guys kana aiwa kana hazviti ngainde pachisike nechikafu toona kuti ndamuti izvo zvanditi license yako yari kuita uchita zvelicense uchitenga chikafu ndokutite square 118 mutemo unoti unokwanisa kubuda ukanorenda apa unorenda hakuna munhu achakubvunza asi haubudi iwe because uchiri mwana unogara pano unotenga pano guys ndandimiwo guys imi munozvigona sei kudzimba dzenyu koko kwamunogara guys munozvigona sei hanzi justice iyo ndo kutoimba justice for this email zvifukuto kani jeri paholiday apa inosvika kuti holiday kuva nonyongotiteka 1 pagore kanzi hanzi apa they don't get kugeni havageni aivhingire now it's time to work in Audrey ihondo kani haudi kundona nchipopota Audrey ihondo yekuti ndiro dzisukwe ndiro maplates handina pekuisa munhu hamuna kitchen hamuna space yekuisa dishwash handimaona there's no space in kitchen yekuisa dishwash saka ndiro dzinosukwa namaoko handimaona asi unoona dzichitambura dzinoita ende ndinototi ndadzoka ndodzitarisa ndiro dziya ndoti ngadzidzokorodzwe dzodzokorodzwa because ndotoona kuti hadzina kutochena ndiro idzi dzasukwa nemunhu aitofesa hadzina kutochena ndodzosana ndoti suka ndakamira pasaidi kurumidza kusimbisa maoko yausuke kwesha poto idzi kuti dzizochena kwaina sheno ndizendaneta kana haiwa ndikati munobuda makageza makachena muchionekwa padzapa muchichena vanomboziva kuti mune svina yakadai kuti muri svina dzavanhu mune usimbe vanombozviziva vanhu vanenge vachikora ubhururu hwenyu uko hai kana midiwe asina mbona zvakadaro hai kana guys ndaabhizwa pano abhisation is too much apa guys you guys unoenda kubasosora kubasa breakfast yako yaunotozvidyira unenge uri padiet ndotozvidyira ndototenga zvangana smoothie yangu ya ndoyo ndotosora hangu ndakatomwa ndozoti time because kana panda kudzoka kubasa andibike hanimana ndinda ndichikafika ndosvika kumba kuma 8:30 ka ndachisana 8 saka ndotongobva ndotoenda ndichikafika ndikubva ndadya manheru kubasa ndoti kuma 7 ndodzisa ndodhina yangu ndotobva ndadya ndotongoya kuno ndosvika ndichitomugeza ndichitovata hanimaona saka chinenge chatoswera chirimo chakatota chirimo fridge and I only eat sadza sometimes kana ndarifunga ndiri pano pamba andidi sadza and ndotoridya kana ndiri pano ndarifunga hanimona ndopa ndotobika ndotisinge musenda izvo nemadora ndanyatso kurifunga handimazvona kachinji kacho ndongoti kana zvige garlic bread zvangu kana izvo zvimachichi zvimawatiwati zvimasalad ndozvo ndoonda izvo ndoya ndozvimwe ndomuya ndosiya ndoya ndozvivatira makwana ndotomuka ndoindazve ndichingodaro hayi vachizvionesa mai mwana vanenge vachizvionesa it's not fair. And you have to take away something is in exchange like what phone kana guys vanhu vari muuk handizvo kuti munozvigona sekuti vanoenda zvavari weri kana kuti panapa pakudherera chaiko kuda kwakudherera kwekuti haticharohwika guys nokuti ndikarova kandogona kusungisiwa
hanimona saka ndini ndichingopopota apa vanhu vachito unotoona vachipana namasaini vari 3 dedhochoniona ukatanga kutopopota vanotopana namasaini zvatanga vanenge vachitopana namasaini nditonyatsoona kuti uri kunyewa nemaziso panapaka saka nhasi ndandichipenga hanimona ndakandichipenga nhasi ndikati zvenyu zvokuti memuchitondinyeya muchita sei ndezvenyu pano ndichaisa gumbo rangu pasi nhasi ndanyatsoona kuti zvemasaini hazvisi kushanda handanyatsoona kuti zvemasaini ndikatoita zvokuseka vanenge vachitondinyeya kutondipedza ndiripo kuti vatotanga aiwa kana guys saka anyway nango ndimbokudzaiwo abhisa nekusangana nayo pano handitika ngatiitei nyaya yedu yatafambira they don't care I'm the same as group no princess uripo zvakaoma vediwe kana zvakaoma asi ini kutanga mangwana zvandikuita manje ndinosenda tonyatsoti apa ndichidzoka ndakwana spotless clean kusera mangwana futi ndobva ndanonongedza kuti apa holiday ichanakidza anenge asingadoenda kunogara kwake nditonyeiwa guys zvakaoma but anyway handei kunyaya yedu yatainhasi guys saka tirikuda problem father diaries vari kusaidi revana ava saka ndivo vanenge vananozati titori nebackup aninoona saka ndo panenge pane problem papo handivazvona nokuti iwona vanenge vachida kuita usimbe nevana vavo handivaona so ndo panonetsa right guys hatipindei panyaya yedu handitika yanhasi nyaya yanesuro yamai yabhuru wedu yaya handitika hatina kuzogona kuiti tiitaure nesuro because ndandomanya paya kuenda kubasa ndandomanya kuti handingakwanisa kunonoka kubasa saka ndandomanya asi tikuda kuti hanzi good trick is to turn off wifi kana zvashupa take router to work uri right ipapo but zvakangofanana kakudzi vana ava vane mafoni avo ane unlimited vanenge vanoona pamafoni pavo ipapo mafoni avo ane unlimited vanongoona zvavanoda mafoni achakatodownloada paNetflix zvise zviripo saka pane vanenge vaita hapana saka toda kuti mbotaura nenyaya yamai vava guys nesuro yaya saka zvandakazoita inini pana mai vava nesuro handiti vakabva vandisendera message regai munzwe message vakandisendera nesuro mirai ndindi pamessage yavo vakabva vati ndinhasi makuseni zvikanzi good morning sismeli firstly I would like to thank you for taking your time to attend to my matter Antika, thank you for the interactions we had from Wednesday Antika up to Saturday Antika. Because of Pastor Bonnie's words yesterday, I felt hurt. Antika, and even when you asked about my age, that you expected better of me, and what Pastor Bonnie did yesterday was to tarnish my image and make me look like an irresponsible, unreasonable, disrespectful and bad person. But it is well, God knows the best. What Pastor Bonnie did yesterday is deformation of my character, attitude and behavior. But it is well again. God knows best. If not for you that you asked for Pastor Bonnie's conduct, I was never going to reach out to him at all. But it is done now. I am so hurt by his words. I could not even sleep. But all is well. God knows the best. Anmona. Saka do message ndaisigwanani na my sister Makuseni. Ino vanana to right. My sister vaisa message varikuti vari disappointed na Pastor Bonnie anditika vari disappointed na Pastor Bonnie varikufila kuti Pastor Bonnie nezuro varikuti vo vakadeforma character yavo vakadeforma intelligence zavo vakave disrespect kwavari anditika havana kufaranza handina kurara tine dambudziko guys. I don't know. Should I say I didn't know how to help this sister. Tara chokwadi ndatinyatsokuona kuti tiri vanhu vane makarita akasiyana guys. Tiri vanhu vane makarita akasiyana kwavari as much as ndofunga tese panapa taiona nezuro tatakateerera handitika tatakateerera nezuro vari kutofila kuti ivo ndo vakakanganisigwa na Pastor Bonnie, but that pastor vari kuzama kubatsira. So indakabva ndavati nezuro ndakabva ndavapinda ndikati my sister, I was trying handitika nokuti mari yenyu yamukuda yakawandisa isati nakwatinoiwana handiti I was trying ndemakauya kuti ndakabata 20,000 kana nde 25 muchogwa 5 tegona kuona kuti tokubatsirai. But as it is right now kana makuti mimi Pastor Bonnie vakudisappointa ini kwavara ndakona chinhu chakaipa chavakataura. Saka imi makutora kuti ndiri kusaidi rimwe china Pastor Bonnie hapana chakaipa, all is well. Ndabva ndatoona mukana wekuti no it's okay, rega indibude munyaya yacho
and because help chacha yo there's a lot of loopholes zamakazwa nesuro nyaya ine loopholes because ndakuenda kubasa ndakazovabvunza ndinawo pafoni ndobva ndati kwaimimi wai musina kutaura nyaya yekuti makanga muine dzimotikari dzamaive nadzo pakafa murume wenyu makasigwa imba mukasigwa motikari makaita sokuti mari yakapera pamaka sorry tavinga kuwa ndikati mari yakapera pamairapisa murume imimi makasigwa mota mbiri zvikanzi mari mota dzanga dziripo handina kupataura because I didn't think it was relevant saka mota dzanga dziripo takazotengesa chibhadhira marendas zvindakuzati marendas ndikati makatosigwa neshopu imimi yaibika chikafu pastor vataura palive havana kunyepa pastor havana kuita makuwa vatotaura pamberi pemunhu wese takateerera tese muripo imi kuti my sister but ndakakuudza I told you kuti if you are not careful chazoita meeting nasitadzoka pameeting uya wandakambokuudza paya saka handichazivi. So she felt offended guys, the lady. I would like to believe kuti mukadzi uyuka akakura aine ndofunga murume wake pangari penyu anga nelife yepamusoro anga nelife yepamusoro anga ari queen hanimaona because even nyaya kumuti ndakati nomunotsvaga basa rehouse girl mufanoshanda handika haina mubata zvakanaka kana makatera nezuro pakataura kanzi my sister said I can go and look for a housemaid job hanimona hazvina kutovafadza handizoti chinoshamisa chinonyadzisa pakuita house girl chi guys chekuti vanhu unobva magumbukira kunzi indoita house girl chi nokuti housemaid mazhinji ari pana pari kuendesa vana kuchikoro mahousemaid ari mazhinji pana pari akatovaka dzimba dzavo vakatopedza vana vakatograduate. Saka she can see kuti makateerera here nezuro guys achitaura kuti hanzi kugana kunoku zvikoro zvakanaka private school saka vana ndakavagadzika kuma because ndakaona kuti kugovernment school hakuiti kuti vaindi mini ndise kuti anogona kuva kutonyipa vana vaenda kuchikoro haungachengeti kuti unogadzisa vana kumba guys chikoro chiripo vangani vane kugana vari kuenda kugovernment school ikoko vangani mureva kuti kugana vana vese kuenda private school saka wobva wati ninda kugadzisa vana pamba simply because I'm not trying to private school guys zvakamekawo sense here saka pano uyai okay advice nima WhatsApp ko kan pano vanda kukwira uyai tionesai because vakawanda vakadzi vanenge vakatoda right now guys munofanira kuziva kuti life inochinja handitika you must know yes you must know kuti life inochinja guys life yaungo chirarama masana sada kuita achikwidzana sinofunga panze pana ndichipopota ndika pamaloni chiti loni saka ndano affectwa masaina saya panze paloni pana ndidapa nda affectwa animona saka guys life inochinja zvauri kana uchirarama life yakanaka zvichikwira azvireve kuti ndiyo life uchagara nayo ndokana chiudzana kuti life ino kudai life ino kungodai just like a blink of an eye inogona kuchinja life nokuti aisi yedu life ine muridzi wayo aisi yedu guys kana life yakuchinjira there's nothing wrong in downgrading there's nothing wrong iwe wacho kuti zvinhu zvangu luxury wangu wajaira umbochinja bijani yes hello mami how are you uyai magibuda kwahosho hauna green button buda udzoke ndokona tanga utarangu mira pane vari kubvunza nyaya yemwana mai vasvika kuzimbabwe mai vaya vemwana vasvika kuzimbabwe saka vatondifonera varo vasere vaisa maaudio vari kuzimbabwe achiti kwanzi hanzi ndafonera hama zvinhu zvacho zvakangooma hanzi namai vakaenda nemwana nezuro ndafonera hama dzangu kuzimbabwe chozva ndasvika nemwana kwanzi ndichiti vandipewo mari yekuenda kwaikupi vatkwarisape kwaikupi hamene kwavataura kwavari kuenda kwai saka nditazoti vati vari kuenda kupi kwai hama dzikati isa tinawo saka mari saka muchaenda sei hanimoona saka ndatozovatumira zvekamari kuti vakwanise kukwira vainde kwavari kuda kuenda kunokwanzi unonzi kupi andisisindazimamuka ndikuswera sei sori yeine kukunetsai ndave kusvika mumvuma ndamboedza kutaura nababa vemwana nagogo vacho vanditumire mari ndasvika muharare kuti ndipfuurire kuwedza nemwana vese havana chavataura chisvinu mbuya vacho ndatovaudza vakati ndikasvika muharare handina mari zvikandisaka uchaita sei so ndave wari kuti ndogona kustaka futi nemwana dai ndiri ndega ndaiona kutamba ndakererwa apa gumbo remwana rava wesi kuzvimba riri kurwadza guys zinoshaya kuti wodini ndatozovatumira zvemari apa amuona wemukuriyo ndatozovatumira mari pamukuru kuti vakwanise kufamba kunosvika kupi kuwedza kwacho kwavari kuenda hanimona tozovatumira mari kuti vakwanise kufamba kunosvika kuwedza kwachona saka zvakaoma guys handisiwo ndobva ndatovaudza kuti guys ini ndazama ndagona ndakakupromisa kuti munosvika kuzimbabwe mave kuzimbabwe iko ndoda kutumira mari kuti musvike kuwedza handichinawo ndopatagumirawo agreement tatati tokusvika kumusha tasvika kumusha
handiti mukazotaura dambudziko chige kuramba muchidzoka muchiti chakati tatakati tokwinisai kumusha mari kumusha handichina ndasvika pakuvaudza gaisara chokwadi ndasvika pakuvaudza iyi audio iyi iyo 20 yasvika I hope pedu tapedza peduwo tapedza ese kuprofesa kwandakaita kuti kuzimbabwe ndokuendesa masvika kuzimbabwe ndopatabatsira kugumira ipapapa handitika show all the best kumberi chaida nokuti uchadzokazve woti kwai kurudiwa mari yekurapa ndichizoiwanepi naye asikana handinoti ndakanganza here buda udzoke angachida ari kuedwa chitaura kwese. Hey Darius, how are you? Sisimili, first things first. I wanted to say good because we're coming into the hay fever season. Tenga ma ananzishiko. Yes, and I drink them every single day. Otherwise, I'm not going to hay fever. Ini nangu going back to nya yedu yaitaitera nezuro. I ended up having to watch the first live. One of the first questions that I have is rent yake nde monthly kana ndegore yese mukadzi uya akati iye akanga akabhadhara a year but now ipapo andakati anzi pastor vakamubvunza nezuro kuti rende wasvikadzina ndine mari andinesika ndakabhadhara gore rese saka nezuro ndakungapasa ndichara naye pafoni ndakamubvunza ndikati ko imimi nokuti anzi bhuti venyu vari kuamerica komadi kundipa nhamba ndafonera bhuti vatumire yavo mari zvikanzi ndezva2023. So meaning to say kuti kugana uku vagara more than 2 years. Yes. Yes. Number 2, my second question. Why did you really go to Ghana? What exactly? Why did you go to Ghana where you knew nobody? Nothing. Why couldn't you go back to your own home country, Zimbabwe? You chose to go to Ghana. Why? My next question is, with all that, akati South Africa, motor and everything else, I know because my medical bills are very expensive. So all that money finished. You're looking for handouts. Things are not adding up for this lady. They are not. I don't want to leaky, but see, if you need help, come with like nyazotara ichokwadi because nyachoka tichataka tichikuvunza my questions and isusu vana vadiki munenge makuti handakuvunza my questions nevana vadiki. And the last thing as well, like I love Pastor. Pastor was saying, Pastor that didn't expose a lot of things. Sisi Yvonne, please come back and really speak and say, stop being defensive. I'm sorry. I'm sorry if I've offended you. You're not acknowledging what you have done. You're acting like you everything is okay. Your entitlement as well. Like you expect Sisimeli, like right now, I cannot expect you if I cannot expect you to be phoning me every day. Sisimeli Diaries has got so many people. I can't expect you to be calling me every day. Of course. Why does she, even if I'm the top star sender past Sisimeli Diaries, I cannot expect you to call me every single day. Why is she expecting that entitlement? Another thing that we're all battling comment section. Yvonne, did you have some kind of relationship na pastor? Could Makambo tell something yet or not? Buda udzoke. And then when I'm like why do you feel so much entitlement from the pastor? What is it? Because do you know what it is? You were making thank God Sisimeli wisdom. You're making Sisimeli look stupid. We're just analyzing because tine vamwe vanhu varipo vari masishini akadaro takungotaura tatosiyana nayo nyaya ndavaudza ivo kuti wish you all the best my sister, I cannot continue. Yeah, like you were making do you know Sisimeli was surprised in some of the things you're making her look stupid. Imagine if she had gone a lot more deeper. Because A, B, C, D, E, F, G should have come out looking so crazy. Let's not do that. What exactly is it that you need? Hello, mommy. How are you? Right. Hello. Hello, Sisimeli Murisei. Ndiri bo. Nyaya yemadhava Sisimeli inini handisi kumbonyatsoinzwisisa pavakatanga kutaura nyaya yavo that day.
ndakaita ma-question mark. What's the use yekuenda kugana sisimeli uchinyatsoziva situation state iwo zvinhu zvakatooma ugare nesister yako zvinhu zvakaoma woenda nevana kusina hama dzako uri kuenda noitei kunhu kwausiri kuziva una basa nyaya yavo ine ma-question mark nyaya yavo mother avo dai vataura chokwadi because what's the use yekuenda ikoko hausi kushanda uri kuwedzera futi ma-expense unyatsoziva situation yako plus zvimwe zvandakaona kuti mother ava situation upenyu hunochinja zvavamuchataura sisimeli kuti life inochinja sometimes you have to accept kwete kuda kuraramba uchirarama life iri yausisiri kukwanisa vanofanira kuaccepta plus kutaura chokwadi nyaya yavo vari kutenga vari kudza vanhu vana vadiki vanofanira kutaura chokwadi kuti vabatsirike no chokwadi changa chakubuda nezuro napasta if you look at it chokwadi changa chakubuda mbijana napasta changa chakubuda pasta vakangwara kana makatsa pasta vaive vakangwara manje vaiti vakataura voti handidi kutaura zvakawanda vokanda chijoka hanoona one key point vozoka kuti I don't want to go back chichi vokanda chimwe handimaona taitobata ipapo vati vakataura pasta zvese kuti toziva kuti akasirwa zvinhu akadini dei pasta asina kushtaura itisingazivi zvese kuzoti aiwa mukuona kuti mukadzi uyu hana kudzingwa pagaisi kwanga kaisa kwakwe hana kudzingwa asi ndaka yakati ndakadzingwa handi pasta vakati hauna kudzingwa handitika mukadzi handitomboda kutaura kuti mukadzi uyo haana kudzingwa inini I have a best friend muNigeria. Nigerians are straight talkers handidi kunyebera they are straight wande pasta vanga vachitaurawo newisdom dzekuti munhu waMwari that's why vanga vasingazongotiwo zvavo dyo but it's only because he's a man of God but most Nigerians they are straight talkers ini ndichitanga kutamba naye munhu ndaitombova offended nezvaaitaura pandakatozoona kuti no vanhu vasingagone kufeka zvavari anongokudza sezvazviri dai anga akadzingwa the woman was going to stay straight up kuti panapa handichakuda iye pache zvake ndiye anga ine mezi dzake dzaaingofungawo dzaakaronga because I don't see the sense yekuti waona kuti zvinhu hazvisi kukufambira woti ndakuenda kugana kusina waunoziva and then what kana wasvika kugana kwacho once ndainvitwa ne-female friend wozonodii kana wasvika kugana the same money akashandisa for transport for mari yerent ye1 year nechikafu chavaimbodya that money was enough kuti vatogona kungodzoka futi kuSouth Africa and start again makadzore kwasister Odimiye kuya vakagara only 3 months exactly 3 months chete vakagara only 3 months kwasisi Odimiye kuya 3 months ndodzo vakagara from there vachibva vatobva ndibva vatoenda pavakaenda. The other problem with this woman is the sense of entitlement yatiri kutaura because of course hama dziripo but they are not entitled to help you. Pastor varipo but he was not entitled to help her. Iwewe semuridzi wevana you are supposed to stand wotofaitira vana vako wototanga kutoita mabhinda ekuti zvinhu zvifambe. Of course vanhu vanokwanisa kukubatsira kana vachikwanisa but kana vasingakwanisa haisi mhosva ende avaforced kunzi vakubatsire. Plus ivo kola vainyatsokwira kukwira ndege kuenda vaiziva kuti mother in law havasi good books like papa pavaenda official vari mazondo kune hama dzemurume wavo ivo vaienda vozoti handichakwanisi kuenda because mother in law wacho hatisi good books nyaya yavo but kola vachibva kuAfrica vakaendesa kuNigeria andi pastor vakataura nezuro vakati mucity maumo uri muLagos munogara bamini vako vane imba imomo mune vatete vako vane imba imomo handika then inonzi Anambra State handika ndo kunemba yemurume wako maflats emurume wako nekumba nekwavamwene handika you had a lot of places to go but you chose kuenda kuGhana. Guys, kuri kuda nyaya dzekunzi zvinhu zvakachipa. Are there no other places in Nigeria are cheap zvokuti unosimuka kunopinda another country kuenda kuGhana? Are there no other places in Nigeria are cheap kuti aikwanisa kungobvo from Lagos to another city but ari imomo Nigeria imomo? It means there was something greater chakamupusha kuenda kuGhana, not zvekunzi hanzi friend yangu yakazonditi kuGhana kune marenta akachipa. That one is not adding up. That one haisi kunyatsokuita chandiri kuona inini pfungwa dzangu munganibvunza guys madha vanenge vakaita munhu handika wechirume wangofambidzana naye
munhu uyu ndofunga ndiye wakavaendesa kunga ikoko ndobva anovasaka dry ndopakabuda mashoko akazodzwa pastor ekunzi you are no longer my pastor anomaona Yeah, that one makes sense. as far as I know you told me that I am no longer your pastor andiona or am I wrong vanga vasingadaviri ipapo munhu uyu paaidla mari dry ndofunga ndopakati muudze kuti hausiri pastor handino I just ndokufungawo kuti ndo zvinogona kuve zvakaitika. Kana vachidawo health mother vanofanira kutaura chokwadi kuti hazvisekesi hazvinotonzwisa tsitsi futi condition situation yavava but kutaura chokwadi munhu akataura chokwadi vanhu vanoita willing kubatsira manje vakaita kunyepa ngoti vari kunyepera vana vamagrade 2 zvinonetsa vanofanira kutaura chokwadi mother ngavataure chokwadi. And also I think kuti ivo zvavo pachizvavo semunhu I don't think kuti character yavo munhu aigona kugarisana nevanhu because munhu ana tete vari kuUK ane hanzvadzi iri kuAmerica all those people vanokwanisa kumabatsira dai anga ari munhu anobatsirika anogarisana nevamwe zvakanaka but why is it vanhu vari kuUK vanhu vari kufanana America havasi kukwanisa kutaura but vakazomublokerei vambomupromisa 15,000 vomubloka. It's not making sense, guys. It's not making sense. Haungoblokewa kunzi ndakokubloka because wandikumbira mari. Right. There's something. Because vari kutotaridza kuti hama dzavo pachizvadzoka dzine to something chokuti vanogona kutovabatsira vakatodzokera vangada vakadzokera kudhara dei vaida kudzokera kuSouth Africa. But I think there was something the theory yekuti kwakuine boyfriend ndo inotomeka sense nekuti dai anga ari munhu aida kudzokera kuSouth Africa chaizvo nehama dzavo chaidzo hama dzavo pachezvavo nevana imadzi kunyika yausingaziri kuenda nevana kunyika yausingaziri kuti ndakutanga life kunoko chii chavanga vaona pamukadzi iwo chavakatrusta kuti ndirega ndiende kuGhana chavakaona pamukadzi vakati rega ndiende kuGhana another country kusina ani kana anowa unoziva panyaya yemapepa at least in Nigeria they are move to another state or another city. Thank you Bianca, thank you for the stars, thank you Bianca for the stars. Kupanyaya yemapepa vakuti mapepa ndinawo pano vakuti handikwanisi kuzokera South Africa gai ndiende kusimba because mapepa ndozobvunzwa interview but vabva kutaura kuti nini ndotaura language yeku South Africa I can speak fluent Afrikaans. Mapepa acho vanonge kugara pasi vakanyatsogadzira nyaya yavo mushe havana kugadzira nyaya yavo zvakanaka. Ndati renti yenyu iri kuita sei? Renti iri kudhura here muUK kunoko? Iri kudhura handiti? Inodhura. Handei kuSpain yakachipa zvekuti kuSpain imari yakachipa imari half of that 400-500 saka zvandataura kudai so sisimeri ndimukasangana neni muchechi ndoti aiwa renti yemuUK inodhura handei kuSpain munosimuka moenda here? aiwa zviti hapana hamungosimuka muchienda ndii chaiko mukadzi sisimerica I think munhu wekuti when things were okay with her husband achidya mari aivhairira hama zvekuti aidadira hama zvisingatomboita anga asingagoni kugara nevamwe vanhu. Unfortunately husband passed away and I think zvakaitika is she continued living a champagne lifestyle on a beer budget because takazonzi vapasta nezuro vachiti ndakakubvunza usati wauya kuNigeria kuti imba nebusiness kuMozambique something like that haana kugona kupindura. Zvakawanda zvakataurwa napasta vaye inini ndaitoti pasta kana pasta is in on this pasta vari kuside kwefamily pakazotaura pasta I changed my mind. I think Yvonne kana chida kubatsirwa ka first of all she has to humble herself. She has to humble herself Sismeli because akazoti hanzi hey ndinozokupai number yaningi naningi vakuudzei about this pastor but why did you bring the pastor here in the first place? You brought the pastor in the question but now you want me to ndinozokuipa kwa pastor but ndinowakanipa number za pastor and then it doesn't make sense ndinowakanibatsira kuti ndiende kuNigeria kwacho now ndapa kunzokuipa kwa pastor
Thank you, Pakwa, Mr. Charles. it Thank you, doesn't Mr. make Charles. sense. Mm. So first of all, she has to Thank humble you, herself. Pauline. Even apology kuna pastor. Anzishweni, pastor, I'm sorry if I Hey, apologize if I. hey. If you are apologizing kune munuka, you say, Sismeli, ndokumbro regerero pane zvandakaita. You don't say if, because if you are putting a question mark, Yes. iwo kuziva You're already zvawakaita. saying kuti hauna chavakatoita chiri wrong. Exactly, because pastor kept repeating more than 10 times, Kuti, I am not your pastor. You made that very clear. Yes. You made that very clear. Yes. Remember your last message to me. Saka pane message yaakatumira pastor ndofunga achitotuka pastor zvisingatomboita. Achivaudza kuti you are not my pastor. But now, one problem. You now want to go back to that pastor. Why asina kutipa number zamwene? Why asina kutipa number? Ndakati ndipe namba dzabamnini. Ndakati ndipe namba dzana babamnini wani. Ndivafonere ndidze kuti vari kumwana vabhodha vanotambura sei. Namba dzakakaramba nadzo dzibudezi. Why asingadene namba dzaDonatus? Toda kutaura naDonatus. Akaramba. Akaramba. Aiwa, if you are listening to this, my sister, kumba usati wada kuenda. Because there is a lot of loopholes in your stories. First of all, pastor vacho vawakaunza iwewe nguwe, you are the one who came with this pastor, but now you are saying pastor vakaipa. 1. 2, you said a lot of rubbish to this pastor for this pastor to get so angry at you. You are very emotional. It's very. About this. And then hama dzemurume dzese dzakaipa. Kuchechi wata meno zvawanga wakutaura tanze vakuudze nezvepasta nezvachechi whatever. And then you're saying kuti a lot of people were helped by your husband when your husband was alive. A lot of people vakaunzwa ku South Africa by your husband. But now all these people, they don't want to help you. Osaiwa kana one. Kana one. I was kutaura chokwadi pa apology yako urikuti wewe I'm sorry if that's another big problem. Kugana ikoko, you are not telling the truth. Yvonne, there is no way inini ndiri muno mu England. Shamari ndrukurowa nema bills zvisingatomboita. There is no way Sismeli can tell me kuti hande ku Spain kwakachipa. Ndotoenda ndongopeka ndoenda ku Spain for no reason. I don't know anybody in Spain. Usina plan yekuti uchazonowana mari sei wakumberi koko kune vanhu. Wewe une inheritance yakasiwa nemurume wako ku Nigeria. Iye mauri imomo osiya ungonanga kugana. Watiwo wakabhadhara 1 year rent up front. Mari 1 year rent up front. You couldn't start like a small business pangobhadhara 6 months and start a business or something. Haukuda kuendesa vana kuma public schools, uruda kuendesa vana kuma private schools because public schools are not good. Kuti mwana aende ku public school kana kuregedza kutoenda kuchikoro samutosa. Pane vanhu vangani vari pano kuno kuizvo zviraitinawo vakabudirira manesi madhota machia vakadzidza pakugobva secondary. Vangani? Takadzidza pama-government school but we are fine. Yes. Like paigara kuno kuSouth Africa Sisimeli paigara nesister yake andizoti ancharangara kuti akati akagara mwedzi mingani. By that time aifana ku-adjust a situation otsvaga kana imba kulocation otsvaga namapeace jobs Sisimeli kutsvaira kana kusuka chero uchingotsvaga haungashaye because upfu unoita 100 rand kunoko. Saka iwe ungatadza utenga tingeji yako yehupu uchidya kana cabbage kana chii musi womudya nevana vako How do you live muflat re-7,000 iwe usina cash iri kupinda mukati usina income iri kupinda? How do you continue to stay muflat re-7,000 uchiti ichazoita sei after that? Ende paakaita downgrade akaenda kucottage. Imba yavaigara murume achiripo yanga isiri yavo here? No, vanga vanemba kuCape Town. Vanga vanemba kuCape Town. Saka when they moved from Cape Town vachida kuJoburg, murume aida kuenda kuita kudhuze nekuenda kukamba kurestaurant yake iyoyi yainzi Facebook iyoyi yanga iri kuNigeria biye kuMozambique because yaipinza mari yanzi yanga iri busy zvekuti. Saka they moved kuti pane kuti tizodarikira kuenda kuCape Town katingogara kuJoburg nobva vasiya vaisa imba vanhu. Saka pakazo pamurume andika ndobva iye adzokera kuCape Town andika ipapa pari tricky futi because akataura kuti hanzi ndakanogara nasisi vangu but the house was there according to murume to pastor
murume pakafa imba yanga iripo, moto dzanga dziripo, business rekumozambiki ranga riripo. Saka akatengesa zvinhu mukadzi uyu kakuda kurarama lifestyle Yanga yeshopping. jaira kurarama life yepamusoro. She felt to She didn't want us to question her. Akafunga kuti akangouya, which is just going to kungopiwa mari obva aenda. Futi after the Fiji issue, takumbotanga newe kure kure tichifamba newe iwe tichienda kusvika tasvika pamongo chapo kuona. So tatanga naye kubva kure tichiona. I knew kuti ndakatomuudza ngati my sister uri kuti paitwe dialogue napastor. Andika pastor vambotaura kuti adutaura zvakawanda. Are you sure kuti you're telling me the truth because handizoti mana surprises pamberi papastor? Akati akana hapana ndakandokudza ini izvozvo. Pastor vasingi vakuvhurika nezvo. Ndakamubvunza ndakuenda basa ngati ko zvakazotogwa napastor ndakubvunza kuti chindiudza zvese before pastor tataura ukati hapana. So uona takatanga kutonesana nezuro ndichienda basa because ndakaenda tinaye pako. Takatanga kutonesana nezuro ndichienda basa because ndaive naye pako. Takatanga kutonesana ipapo. Like so ndati ndicorrecte kuti mari iri kudiwa $30,000 rands hananzi $1,500 kwete $30,000 US. Ndikati $30,000 rands yo kutoitora kunge pasina mari, imari yakawandisa because mari yo yamwana itori nayo batiki haiko. Hansi, she wanted a COS, I think. But andita aitizvoni ari kuendeswa ku UK napasta here. Aisitepe kushanda yaye. Aisitepe kushanda yaye. Aisitepe kuenda basa yaye. Offer yakanga iripo before aita zvese izvizvi. Do you think kuti that offer will still be open? I don't think kuti vanenge vachiri ku. I don't think pastor even kumubatsira hangu ka because makanzwa pastor, I understood where he was coming from when he said inini as a pastor pane pandinogumira. Yes. Kana pazopinda ma elders and the kingsmen and whatnot ukoko handichapinda because there's a family. I understood him and I think vachatry havo kubatsira, but I don't think he will put in effort iya yavaimboisa before. Now the tricky part ichaitika ndeyekuti imimi munoziva munodanana nemanigerian muno makarogwa nemanigerian vamwe venyu munotoziva kuti manigerians anotora vana vavo. Sao pashapiwa condition apa yekuti unosiya vana tokutengera tiketi woinda iwe wosiya vana ndochaitika ani muri kuona asati biwachira kupa tiketi kuona kuenda rova pasi but vana unosiya vaende kuchikoro because hati manigerians haratsi vana vavo. Vana vainavo kugana vangani? Two. Ane one ari South Africa ne two ari kugana. Uya asati yakura uyu. African documents. Kuti mai vake vaneka ubenzi kavainako. Kose aiti zvoni ike handitombomuudze situation yandiri kurarama. Ndikataura ike anoziva kuti mai vangu vaneka kupenga. That's why maybe achipa vanhu information. Maybe ari kutoti is crying for help. Mwana uyu akurizena haachanebereki kazvinya sezvavangaoda kuita apa pakuuya nekanyaya. Mwana akurizena uyu haachaudzwe zvimastories zvemhando nhando. Remember kutoshandira. Remember mwana akutoshandira chigara ega. Andimona. Handiti zvakanyanya kubvunza pafamily apa guys nokuti pamwe munhu uyu kusaenda kwamweni pamwe kwako nemwe mukadzi. Amen. Maybe. Zvachokura mwana wake anogareka ndiye waitika ike handisi kumuudza ende handitoda kuti azive muvhu rangu because anotaura nehama dzake anoudza hama dzake ndiye waireva mwana wake. And if like mwana wedanga treatwa to that extent yekuti aizotamba achitaura nehama dzake here kuriko kwaakabatsira. Yes. Inini hangu I'm just thinking Kaskana. Wait, I have a question. If murume anga ma properties ko Nigeria, so I'm sure one property would have been reserved to kana tichenda ku Nigeria and ndiko kwatinoshikira. So why didn't you go there? But again, this now ndopatida kuti tipinze vaya vari kudanana nemaforeigners vaya. Antika imimi guys pane timu rimwe rakarogwa nemanigerians apa, pane rimwe timu rakarogwa nemakongolisi, pane rimwe timu rakarogwa nemaghananians kana nevamwe vanhu kune dzimwe nyika varungu chaiyo kuno nyika handimaona iwe muno munyika guys. Kana zvinhu zvakanaka paya antika makarogwana nekune maforeign countries aya muchidya mari chirangarira kuisa kamari kopasite, chirangarira kuita development kwaunozoti mangwana unotorawo mari uchivakawo kumusha kwenyu. Izvozvo vakavaka mai avo vasingambotamburi kudai havaienda kunigeria vaingotora vana vavo vaenda kumba kwavo vonogara vachitambura vari kuzimbabwe asi vane pekugara.
but kana uchagona kusiya vana koshanda aifunga kuti murume uyu achagara navo nekusingaperi vangopa kuti rufu ruri kuchauya rwakanyangira pakona vosara vari vega handimaona vakave too reluctant handimachiona. So guys makarogwana nabai friend makula makarogwana naivava manigerian machi rangarirai kuti munoitawo tumwe twenyu kana kutenga musha wako chako musha kuchakuruzeva unyarira kuti si pamunoti kumharizira musangotenga unonzichi mashambeni expensive bagari nema-expensive maguchi chii amene zvamene muchitenga handimaona muchirara mafensi life muchidrive iwo marange rover muchitenga nakuza chiita chako pasaidi chekuti kana chiaccount chako chekuti hachibatwi chinotonototaura kuti hachibatwi kana kuti after ameno handiona chichiaccumulata mari chichiita mainterest iriko kuitira kuti zvinhu zvakadai zvikauya hazvizikamwi guys rufu haruzikamwi kuti anotanga ndiani because munotara muri pazero ona iko zvino mushieti everything mukadzi iye zvinoasikakagani shiete life totaurwa pamunatsa mukadzi uyu chirona iye uchonzwa chitonoifana kuti mukadzi airarama life but hapachina manje. And adding on to that, Sismeli, kune vaive kuti zvinhu zvakatotengwa, ma-properties akatotengwa, what ka. This is the time you need to be having a discussion with your husband. Kuti shamwari tine vana vakadai. Ma-properties tinawo akadai. Just in case if anything was to happen to you, nyora will, even oisa vana vako, usina kuisa inini. So that mangwana, apana munhu anouya achiti, I'm taking this or I'm taking that. Because like you are seeing Nyaya Yvonne, it doesn't make sense at all. Nyaya from start to finish. It does not make sense at all. Van rukuverenga comment section vakawanda varikuti I think kune mukadzi aisagona kuenda kunogara mudzimba dzemurume because kwanga kune mukadzi. Saka iya I think anga akasirwa imba ku South Africa imba nemota. She was supposed to look after those things. And then uyu woku Nigeria kuti machita uye munhu anyora kuti maybe anakwanisa kuenda anogona kuva right urisa nemhaka iyi uyu munhu akapiwa imba yeku South Africa akapiwa zvinhu zveku South Africa mafleti aya neland dzataugozedza dzikapiwa mukadzi woku Nigeria saka akasiya kumboita interest yekunoclaima mapossessions iwayo. Let's also not forget kuti tiri vanhu vakasiyana nditi these are Nigerians and we are Zimbabweans. One thing chatoda kunyatsotaura nachokwadi they will never allow a Zimbabwean to come and take over ma-properties ehama yavo. That one they cannot allow it kuti auye kuzoita take over ma-properties. Chokwadi chaicho they will never allow kuti mukadzi uyu ari kubva kuZimbabwe auye kuzoita take over because vachitanga kufunga kuti akaroorwa mukadzi uyu futi again our brother's property yakuenda nemumwe murume. I think that's the secret pastor. That's the secret pastor didn't want to say. I think so. Sismeli, why Amy Brown? Nancy, she left the husband alone to die in Nigeria. That's why family does not like her. Amy Brown, would we be wrong to say as well kuti murume paakaenda kuakurwara kune mukadzi wake akatopiwawo nemukadzi wake anoventi akazotora maproperties ekuNigeria yakapiwawo kuese. I think this is correct. I think murume anga ane mukadzi kuNigeria akasira uyu zveku-South Africa akasira uyu zveku-Nigeria. That's why akanzi anogara anonzani Adeyomi Adenga pamwe ndosaka asingakwanise kuenda kunotaura nehama akaisa kushamwari kufamily friend because ane vana 3 andozikamawo kuti ane vana andozikamawo kuti mukadzi wake weku-South Africa zvaitozikama. Saka anga ane mpaka pane ma-co-wives apa kuti auye kuzoita take over ari muZimbabwe nasiri muNigerian kuti auya kuzoita take over ma-properties that I can bet vanga vasingambozvibvuma izvozvo. Angane mukadzi kuNigeria ndochokwadi chaiko. Saka paakati ndakuenda kumusha kwangu akurwara paya kana kuti vakati hunzai iye akasara chiti handingaendi nemurume ndosara ndakachengeta zvinhu maproperties kunoku uyu ndokuenda kumukadzi wake mukadzi ndokunomupepa kusvikira afa. Handimaona apa kudaro murume hama dzinenge chingoti mukadzi akapepa murume kuzvekuNigeria kunonde zvake handika zveku-South Africa wo vanga vasiri ku-South Africa saka hatipindiri iye ndobva aita uchipita wekupedza zvinhu zvemari yekuZimbabwe mazvinhu zveku-South Africa zvinobva apedza zveku-South Africa ndobva hama dzamuchinisa vana kumba kuNigeria. Munhu kana usingashande mari hauziziveka kuti mawira inoita mari nemaspenderwo zvinofanira kusiyana.
That aiwa was a nice message for a iyoyo well-kept housewife. Aivaoneka bhotikiwo just for shows. Ndine shop yangu. But kunyazoita run around kunyazoziva kuti shop inobatwa sei. Pandakaita question mark pakuti hanzi ndairapisa murume mari yese ndakatengesa imba ndikaita sei ndichirapisa murume. Mari yese iyoyo sisimeli kunokurapa maybe kana wakutoda hako yokunza situation kuti murume haasi kuenda basa ungoramba chiro chingoburitsa mari aifanira kuenda kuma government hospitals murume achinorapwa sometimes unomboendwa kuma doctors here and there but not zvekuspenda mari yese uchingoburitsa chete mari usiri kuziva kuti situation inozoita sei. plus shilaidzikadziyo yamaproperties akazi murume akatofa maproperties akasara aripo mari yakanayo yekuti azvirapise murume uya. Sismeli, do we know if Yvonne went for funeral ku Nigeria? Funeral yemurume. Hanzi ndakafonera kuchinzi hanzi kurumidzai munhu akurwara hanzi ndobva ndaenda munhu akatofa. Mukafonera amwene sisimeli muchanzwa zvakawanda naYvonne. Dzakaramba kubuda kanhamba anzani bhudhi wacho uyu Donatus. Dzakaramba kubuda dzakaramba dzakaramba kubuda. Mbirai pastor number za Donatus. Tatoshanda naye because yake ine maburi takungoitika zvedu kungoitira vamwe vedu kuti vazivewo kuti zvinhu zvakadai kudana nemaforina kwakanaka asi panguva yezvakanaka pepa muchidana nemaforina itii changa maskana changamukai itii changa invest guys kudadira vamwe kana zvinhu zviri zvakakunakira. Yes usadadire vamwe kana zvakakwana zvinhu zvichikufayira usadadire vamwe usabata kumhurisa vanhu nemakii kudai emota kuti mhoroi kuti vakati makii emota handimaona mwana wamai vangu achisafa hazvingaiti ndigoregedza mwana wamai vangu achisafa ari kune imwe nyika yasingazive. Imagine vana bhuti vake mwana wamai musisi vake bhuti vacho vari kuamerica ivavo kutomubhuloka tete vanhu pavanobvokubatira pavanoti right wakutiziva kuti tiripo nhasi nekuti wazowirwa nedambudziko. ndozvakataurwa napastor Nesrowan kuti he told me the last message he told me I'm no longer a pastor but you are back today because you want something. Vakadaro pastor one vakataura kuti unongonditsvaga nguva zvinenge zvakashata akaipa hameno guys muri kuzvinzwa handitika please don't make the same mistake yakaitwa nemusikana uyu vazhinji venyu makarogwa nemaforeigners ende maforeigners anongwavha ende vanokuchengeta vanenge vanayo but imimi ipapo pachona itaiwo changamu panenge pachipinda marapa iti changamu woona kuti waisawo usangodle yese uchingosiya zvakadaro anditi musangodle yese muchingosiya zvakadaro itaiwo changamu hanzi kuti tizive nenyaya kwitsila tozoita kunge tichiri kuda nenyaya yatichadi takatosiyana nayo because neni wakabva tondirerutsira kuti ndakabva ndatowana way yekuti good luck my sister asaramba achidzoka kwandiri ndakabva ndangoti good luck saka kucharamba tichanoda kunoinvesta hatingaidi kuita content naye haisi content yedu taida kumubatsira but taida zvinhu zvetransparent zvinove zvakazotwista uya achitaura chokwadi ozvininipisa nekuacknowledge paakakanganisa vanhu vomubatsira vachinyatsoziva kwete kuda kunyebera vanhu because people forget kuti there are three sides to the story. Your side, his side and the truth. And the truth always has a way of coming out. Of course. And munhu unofana kuti ukaona uchitaura nyaya yako ukaita vanhu more than one person ari kukuopoza you have to do a self introspection because tese takadai hatinga kuvenge kuti titange kutaura kuti nyaya yako iwewe ine maburi hatinga kuvenge because hatikuzive so it means kuti you are wrong somewhere. You have to do a self introspection unyatsozvigarisa pasi wega sedunga munhu kuti inini why am I thinking I'm correct vanhu vari kuti ndiri wrong papi and then you start to correct yourself because pastor vari kutonyatsozvitaura kuti alright tikakupa mari yekuti dzoka kunoko and then what after that kana usati wagadzirisa unhu hwako usati wazvigadzirisa iwewe pachezvako after that then what what's your plan if injira kakutengwa plan chayana plan yake ndeyekungochinja malocation ekutambudza chete plan hana chera kanza ndazvangochera nhasi plan cheche kuti vanochita vanoenda chikoro nei ndinodini hana plan vachitsvaga anasisi vake kuti nditumirewo mari yebhasi ndiwe kuSouth Africa ndaakuda kushanda asvika kuti muSouth Africa anozodzoka kumadiaries ndipewo mari zvangu ndende kuZimbabwe guys kana kana marestaurant unoinda guys marestaurant unopinda kanoshanda uine mapepa uchigona language
unoenda kumarestaurant ukanoshanda. Utorina advantage yekuti une language. Akatadza kungoti just angoda kuramba achingorarama life kemari izvo zvinhu zvasiyana. She had to understand kuti zvinhu zvasiyana and you adjust. Wotobva muflat 7,000, it didn't make sense kuti munhu unobhadhara 7,000 yeflat. Ende kuchikoro chevana mwana aratidza kuti aidzidza kuchikoro chinodhura atombochitaura zita racho. Right. But aigona Kola wapindalo. Chisimene Tiripo makadiwo. Mudona ngabaya. Akona kudona. handikoni chisimene. Manje papa kudonzera papa ne X yacho. Pane nani? Bayati X. All right. Taura ini code. Sisimeri makadi. Ya. Yakandivhiringidza. Sezvokuti but ndoda kumboita devil's advocate mbichana. Okay. Tinoziva kuti mukadzi uyu ari wrong but ndoda kumbotarisawo from another angle. Kuti tinoziva kuti vanhu vanotadza nenzira dzakasiyana. But mukadzi uyu manzwira andakaita nyaya iyi. Pastor ava nemurume uyu ndofunga vanga vaine relationship iri strong. Yes. Vese maNigerians. Yes. Saka kubatsira kwavakamuita vakamubatsira paushamwari hwavo. Handiti kuti vanozivana kubva kudhara. Ende baba mufundisi ava futi vanenge vane relationship futi nefamily yemurume uyu. Handiti. Saka maNigerians vanoita kakubatana kakasimba kudarika isusu maZimbabweans. Ndosaka muchiona kana even kunana UK uko chichichi vakabatana havatengesani sezvatinoita isusu maZimbabweans. Saka uyu pamanogona kunge akasara angorwana angosara ari ega, family yabatana namufundisi apa angorasirwa akanzi yakuNigeria obva angorasirirwa ikoko ochingodzungaira iwo achazototangira papi. Apa kuti adi mufundisi vanenge vachiti vasati vataura vanotanga kutaura neshamwari nehama dzemukadzi dziri opposite nezvaanenge achida iye. Hamene kuti munozvionawo sei ipapo. I tend to disagree with you, Cole. You know why? You know why? Pastor Makati, you told me in your last message several times, Kuti, I am no longer your pastor. Exactly. The pastor was no longer talking naye ne family. You get what I'm saying? Right? Kana akanga chepila kuti pastor vamira ne side the family. Why then did she come back and wanted us to go back to the pastor? Why? All right. Inini sekuona kwandakaita handizivo. Ndaingoita ndichitsvaira pamwe ndakapotsa somewhere. Ndakaona sekunge namba yamufundisi yakapuwa to verify nyaya yake, not kuti mufundisi varamba vachimubatsira futi. Pamakati mupuwe namba dzadziri dzekuti tinokumbira mufundisi mari here kana kuti yanga iri yekuti tiverify nyaya yaitaura. Yanga iri yekuti sisi pastor babatsire because we had said kuti mari yakawandisa tikwanisi take apana. All right. Ndaifunga kuti yanga iri verification. No. Also, tell me, answer me on this one. Vatete takavafonera andika tichida kuti vabvise kuti something response nakaizwa haana kutaura kuti ndine brother iri kuAmerica yakatombokofa kumupa 15,000. She didn't mention that pano. Akauya achida mari yakakwana 30,000 pano. And this only came out pastor vaburitsa andika nezuro anditoona haana anonyepa iye pache zvake haana kutiudza. 2 kutaura kwenyaya pekutanga ati akatipa akaiplaya kunge zvinhu zvakape akasara asina kana mari. Murume afa mari yaenda apedzera mari kumurume achirapisa murume. Then pastor auzaide chokwadi vakati no iwewe vakatoti kana ukadzokera palive vakatoti you still remember ndichikuudza kuti if you are not careful tichadzoka futi paconference call zvakare. Here we are. Vakati it's true. Ndakakuudza pawakasirwa shop ukasirwa mota ukasirwa imba. Then akaenda kuna pastor ivavo sepastor pastor vakati alright tochikubatsira kuti ugozoenda kuUK andika but pavana madhivana vanosara nani semunhu asina kokuenda kuZimbabwe semunhu asingadi Zimbabwe akaopta kuti ndinosiya vana kuNigeria but ndoda kunosangana nato vanosara sei andi vakamuchengetera matickets ivo same pastor andika nehama dzacho ndidzo dzari kuti vana bhudhi vacho ivavo vari kuti vemurume vari kuti nhasi hachadi kuona vakakontribhuta mari yematickets kuti aende. Asvika akaramba kuenda kunogara kwavamweni
kana wakateerera pastor pastor vakati alright muchechi mangu makaita a sister akavolontiya family friend kuti chiregai ndigare naye nini but kana vakateerera pastor vakati nini hanzi ndakatanga ndamuti uya tigare tese kune mukadzi wangu nemhuri yangu ndoisa mwana wako musikana mukuru kuti kuri mwana wangu kuti akatsika madziro pane chiti chachodya todya tese hanzi akati azviita akaramba ndio pakazoopte kuenda kunigeria vakamutengera matiketi temuti 30,000 vari 3 kuenda kunigeria akanogara kumba kwaadheinke kwanga ari kwakanogara 3 months adheinke kana meno statement kana rakashatawo muchiriona kuti takati kudi handizivi akasvika after 3 months akati my sister I think it's high time you have to go and possess your properties handiti inini nevoti vakadzi kana chiziva nyaya yako ndichokudza chamwari go and fight for your position handika iye akati ndakamubvunza kuti why would you say that handika anza akanzi your time is up but pastor vakazviramba vakati no you are lying handika because this same sister ndiye aitofuna chitaura kuti muri kumbozwawo kuti ari kupi uye mwari because akangobuda kumba kusina munhu panda akati ndakadzingwa if you still remember akati ndakadzingwa naidheinge asi nezuro akazoti anzi ndakarongedza ndega ndikabuda mushure mekunge ndatsamwa kuti idheinkeyo yanga kunditi you have to go and possess your properties ndopakabuda idheinkeyo yasipo handi akati ndaona friend ikamuti ande kugana akamigrate akaenda kugana andiona idheinke akadzoka pasina munhu akafonera pastor kuti munhu hapana please ndiri worried ngatsvagei munhu pastor vakataura kuti idheinke was so worried zvokuti wakadzingwa kunyepa akaudzwa aripo nezvimwe saka nyaya yake ine maburi akawandisa mukadzi yauya nyaya yacho ine maburi ndochokwadi right my sister wabuda mukune bosi pastor vakati kutaura kwapastor nezuro ukasiterera life una bamunini vako vanemba muLagos munini wamurume una vatete vako vanemba muLagos wongorasha pawakabuda kwaadheinke wakadi kuenda ikoko vakamubvunza vakati kana wanga usingadi kuenda kwavari wangaone wachiwakasa kuenda kunonzi kuAnambra State kune properties dzemurume wako andiona but hauna wakaopta kuenda kuGhana iwewe kunyika imwe kusina munhu waunoziva ikoko ukanotanga life ikoko vakamubvunza pastor nezuro andiona aiwa I understand zvamukutaura sisimeli because obviously zvanambota ava sisa vari pafoni vamwe vacho vari apa pavo saka vari kudisturba conversation okay vasikana budai kana chimuta iphone all right sorry I just wanted to answer anga achiti vamwe vanga vari desperate anditi vamwe vakarasiripo ndapedza okay fine saka zvandanichitaura ndezvekuti munoziva hama dzemanigerians aya zvamunoziva zvana amwene nevarora kuZimbabwe zvekunigeria uri muZimbabwe zvako it's times 10 saka obviously kunana bhudhi vacho nekuna nani vanenge vachinyatsokumira zvezvekuti hatidi kana kukuona but ini pane mukadzi uyo chaakandidisappointa zvangu the way she got so angry napastor kuti pastor mungadai hamuna kana kumbondifonera hamuna kana kumbonditsvaga why did she feel that entitlement yekuti munhu akubatsira sezvakaita imi sisimeli mukamukwidza ndege momuendesa kuZimbabwe mobva mamusiya aenda handiti then mozodzoka muchiti ozodzoka papa yekuti imi sisimeli hamuna kana kumbonditsvaga kana kundibvunza kana kundiita sei kuti muzive kuti ndiri sei kana kuti vana vadyei what more did she want handiti help yanga achida angaiwana but apa ndandichingotaura zvangu kuti timbotarisa apa because takungoshandisa maassumptions akawanda but kazhinji manigerians kunana amwenoku havagarike nawo nyaya namwene but iona aikwanisa instead yekuti aende kunogara kuGhana nekunobhadhara rende gore dei akachidzwa kuAfrica kuzodanzi kone zvino kuzodanzi vana vangu havaende kupublic school nokuti hakudzidzwe vabva kuti vaende saka ndakatoona zviri nani vagari vana vari kugara chikoro nokuti hakwanisi kuti kuendesa vana kupublic school kamona hazvimeke sense mutana anotoenda kuchikoro ini taitonyepera vana vaya vanodzidza one last point yandoda kuita ndeyekuti sisimela handiti muri kuona paposition yamuri muri kuUK muchidaidai mune dzimwe hama dzeinza makasiya uko pamwe dziri pasi penyu so mukazotambura imi munofunga kuti vanganyatsokugashira kunyatsotegeza tibatise sisimeli vai vaimboflya vachienda kuUK saka maybe that's why hama dzakewo dzakuita kuti hatikubatsire because vaiona kunge aidada but kuita kwemari dzimwe nguva kunoita kunge kudada asi munhu asingadadi but ana
vake vari kuamerica vakanga vachindopa 15k ka zvakataura nesu vatinzi havana kumudadira asi now the question is why vakazomubloka ivamboti vakabata 15k yavo why aiwa ndanangoti tingotarisawo from different angles nekuita divorce advocate zvakuti tingoona from another angle but ndanangoti ndimboya ndakatarisa nimweza kuti you never know because tingoshandisa mashamsense pane zvizhinji ndizvozvo thank you sisimel thank you very much kola right kola vamwe taurai zvenyu kuvadonha vese ora ndofunga network right saka ameno chiga chimwetewo chidzidzo kune vamwe guys kuti zvinomira zvakadini kana maita even une murume muzimbabwe taimushona chaukarogwa newekwedu uyu vekwedu mazvikiribidi zvekwedu zvigananda zvekwedu handimaona itai kuti tikwanisa kuti uitewo tunhu pasaidi itawo chiakaunti chako pasaidi itawo tunhu twako pasaidi handimaona ichokwadi hatitombovanzi kutozvitaura pano handimaona itawo tunhu ingwarangwara itingochagam because ramangana murumeka hasi mwana mai vako guys anofuma akaenda negirlfriend anofuma akaenda ende kana enda negirlfriend zvinotengeswa zvinhu izvi zvinotengeswa mai mwana vakasara padzere murume afungira mangwana muzvizive mimi varume vashoma anofunga ramangwana kuti mangwana ndozoda kudai ndozodai anongofunga ipapo especially kana vana vematako makuru ava guys anotongofunga matako ipapo kuti matako aya mukati anozopera haazoti matako aya anosvava haatombozoti anozosvara matako aya anotokangama iwewe manje panenge wakatongwara ndopanototondiwa kuitira kuti mangwana uzowana pekuti unotsigirawo wega handimaona unotowana pekuti unokwanisa kuti umiremire utsigire wega handi muri kuchiona right handei kuguvhekevheki guys ngatitandarei zvedu panapa inguva iko ndindiche 1 hour inguva izvozvi 14 past saka ndopesana 14 past 6 exactly izvino 14 past 5 kuti ndikwanisa kugadzira hembe dzekubasa handei kuvhekevheki but it doesn't make sense handisi kuziva kero what exactly does not make sense anzi mukomana vasvika ndofunga iko zvinova vekumurodhi kuenda kumusha vasvika Peter House skuru iwo sina mari sese chokwadi varume vanokufunga magaro akangodzembera magaro chete kana kuti mazamu makuru haatofunga kuti mangwana zvinogona kupera mazamu aya anogona kuvata magaro aya anogona kusvava haazvifungi ramangwana imozviziva gaisa mungaudzigwe haachorifungira mangwana iwe mukadzi ndipo unopinda manje ipapo kana vakadzi venyu vakadzi vana pavangani venyu vakanyengerwa guys girlfriend kana nemari anenge achaenda yachikupa kumba anenge achakupa kumba kana anyenga chaiko guys vematako makura unenge achaya achikupa here mari kumba anenge achakupa chauyoenda kuningi uku inongoenda uku hanzi komadzimai tichire madzimai vakaresponda hanimaona inongoenda kumukadzi saka panonetsa iwe panoda kuti pazvinenge zvakanaka pakaiti changamu pazvinenge zvakanaka pausafunga kuti hazviperi zvinogona kungofa hatisi kuti zvinopera but zvinogona kungopera hanimaona zvinogona kungopera saka chingofunga kuti ingozvitambetarite kuti okay ndiri bhora itinatulana everything bo ko zvikapera ko mangwana akafuma akachinja ndotangira papi zvichakupusha haiwa pane malupos kero paya pane malupos chaiwo aripo pane malupos aripo malupos right hande kubvekevheke guys fonai tinzwi timbonzwawo guys nyaya dziri sei timboyaona nyaya dzenyu timbonzwa guys yatimbonzwa yewo kati timbonzwa nyaya avaudza namba dzabhudhi vavaya kuti tivafonere bhudhi vavaya panonetsa apa timbotaura bhudhi ava vaide kumba titrack conference ati vaide kumba let's see tokwanisa kuva conference ati vaide kumba manje foni yavo inoda kuinvitwa foni yavo handikasodara navo inoda kuinvitwa manje inoda kuinvitwa
Ndokuinvite. Vave kubuda chirwara vaya ndichadzosa post yacho. Ndichadzosa post yacho. Vaya vave kubuda chiti TB vari kurwara neTB chivaya vasina chikafu tikavapa chikafu panapa vaya. Ndichaita kuti namanje ipira kuinvite phone number ndati tiva convince vainde kumba. But now because rent wachapiwa kusvika rini? Wachapiwa rent kusvika rini? Right. Kwaichi na Christine kumvenge sesimeli why vanhu vasingadi kudzokera kuzimu vamwe vacho vanoita ezifu vakasiya vauraya hama apa muno macho vari kutambura zvisingaiti mara why ndorwadziwa nazvo ini hanzi nakola why musingadi kudzokera kuZimbabwe vanhu vari kuSA right pane nyaya yauya hanzi ndiverenge ichi hai sisimeli verengai nyaya yangu palive ndoda help. My story goes like this. My parents angu akasiyana wao kuchine vamwe vana vavachiri vadiki asi isi tu vahombe tatopedza chikoro tatoroorwa so mai ndo vakaita unzenza vakaenda kunogara neboyfriend asi zvakaoma shuwa vakasiya baba vedu so baba vakambozama kuti mai vadzoke since vaiti vana plus vatove nevazukuru nevakwasha expecting muroora but apa last born yavo yakatenzana nemwana wangu wechituyu ndikola mai vako but mai vakaramba kudzoka until baba vazoroora cause vavasiwa nevana vadoko last born was 2 years plus vangu plus vangu 4 years ne2 years vamwe vavati kurei havo vanin'ina vangu so nyaya yangu mai vakazouya vakuti vakuda vana vavasiyana hanzi okay vakazouya chiti vakuda vana vavasiyana neboyfriend yavo but stepmother raised vana ava for about 6 years mai vasipo so takavati ngavatore vana nevazukuru since vavega havana anovaona semunhu azi havana anovaona semunhu vane BP vanomborwara apa mind you vana ava i2 vavo ne2 vangu ne1 wemufana wangu so that patotumira we can support here since baba vachikushanda mai havana munhu chakurwadza kungotora vana kwachi chakurwadza kungotora vana hapana kupera 2 months boyfriend vayadzoka yakabroka after yavasiya ichinogara neumwe mukadzi now vanogara netsana vachirovana pamberi pevana zvakutirwadza apa vakatora vana baba vakatitsamwira vakati tatadza kumira nawo nhasi todii sisimeri baba hapachina communication yakakwana nekuti vakatsamwa wesi mainini mukadzi wababa vakatoti bloka meaning dzimwe nguva ndikaisa message kuna baba ikutanga yavhurwa namainini vanoidileta kuti baba sataura nese pari trick muri kunzwa here nyaya guys muri kunzwa here kana ndodzokorodza ndiri kunzwa here manzwa here kana ndodzokorodza nyaya iyi Paula mai vake nababa vake handika vakaramba mai vakaita unzenza vakatiza vakaita boyfriend vari pamurume iye neumwe sese vake vanga vava vanhu vakuru vatoroorwa handika vanga vatoroorwa mai ndokuita chikomba vaita chikomba mai papa nevana 2 vadiki vanga varipo ndokutiza baba ndokuenda kunogara neboyfriend vaenda kunogara neboyfriend ndobva vasiya vana vadiki vava 2 plus vazukuru vana vemusikana uyu vakuru vanga asiyawo vazukuru vaviri ne1 womunin'ina wake saka vana kuri vati vanga vari 5 ndobva baba vakatombozama kuti mai ngavadzoke mai ndobva varamba vari kuchikomba kusvika baba vazoroora stepmother ndokuuya ndokuchengeta vana ava handika vachengeta vana ava for 6 years handika vana vatokura vaya mai ndokuzodzoka boyfriend yavo yanga yavatiza yaida neumwe mukadzi ndokuzodzoka mai handika zvikanzi ndipei vana handiti ava nemwoyo wokuti timai vedu ndokutora vana vavo vaya handika nevazukuru vaya ndokupa mai kuti chikafu chingoenda ku1 zvinove zvakarwadza baba namainini kuti makutadza kuti nhasi nini makutora mai venyu vakaenda nechikomba ndova makumira navo ini ndichindisiya baba ndobva wabhuloka maini ndobva wabhuloka vasikana ukama nababa hapacha husina mira zvakanaka right vapa mai vana
kuti chikafu chindekoka vapa mai vana hapana kuita 3 months boyfriend yakambotiza mai andobva yachidzoka bheki haichina chinhu yangoveiwanga handimaona iri kungo yakarembedza yochi mabhora ayo bhurugwa ndokubva yadzoka kuna mai ndobva kugamuchira boyfriend asi vakugara nevana kane vazukuru handimaona saka now neboyfriend yaya vari kugara vachirovana pamberi pevana mai neboyfriend saka baba manje uku vakagumbukawo nekuti vasikana ava vakamira chi vakamirawo namai vacho saka zvakunetsa handizodikasa meseji kufoni yababa noti mainini vakati bloka stepmother mainini vanogona kuvhura foni kuti vaverenga voidhilita tobva vasaona saka ndopakuti toita sei kola handiziviwo asi kutaura chokwadi okay hanzi handigare nevana nekuti ndiri kubasa muno musa tese nemunin'ina wangu ndakasiyana nababa vevana so ndikutoshanda kuti ndisapoti vana mistake number 1 yawakaita kola dekubvumira amai kuti vauye from chikomba chavo vobva vangova vana iko zvino vana vachakura vari toxic zvisingaiti vachiona vana mbuya vachigwaniri neboyfriend ivo vachiziva kuti kuna sekuru vedu voti vakuzwa zvakanaka maifa vangosiya vana vari kwavanga vari kana stepmother venyu vaichengeta vana venyu zvakanaka handika makatorera chii vanhu kana maigoda maifa vangoza kuti ndiamunoloja kwamunogara muchiloja ikoko handika muchiona muchikuvatumiro kana zvima $20 vari ikoko vana musiya variko because right now uchavatora uchiva unovadzosera sei kuna baba vana unovadzosera sei kuna baba imakamboita sokuti baba havana kukwana mainini iposati haisi nyore kuchengeta mwana womunhu its not easy kuchengeta mwana womunhu mainini vakatochengeta vana va6 years makakanganisa ipapo makakanganisa ipapo kola ndopa makaita era makaita kola ipapo era ipapapo because vana vakagere zvakanaka iko zvinezvi vachingogwa everyday vana vari kuona vachingorohwa mbuya vachirohwa daily vachigwa muyamuya vachizopesera vataona 1 day maybe vanachibayana nemapanga kwababa kuvana vanga nestable life nastepmother kana vangu vasiro chienda zvakanaka vasiri kuabhuswa makavabvisirei makavabvisirei mai zvokuti vane nyere yavo havo ndenyere yavo hatinei nayo vane nyere yavo asi look at vana right now vachiona kana uchiona danzi mai vako vane mwanakadzana nevana vako iwe hazvitopi chimiro chakanaka hesi raymond hungwe havayo kana mai vako vachiona iwo mai vako zera ravo vachiita mwana iwo akaedza nemuzukuru wavo hazvipi chimiro chakanaka taura chokwadi vava munhu mukuru tava vanhu vakuru hazvipi chimiro chakanaka ndochokwadi mungade musina kutora vana dei makasiya vana variko ende nao makutobhlema mainini kuti vanodzima memeseji vasaona but mungavashora here hatisi vazivi hedu mainini but hatina pawanzwa uchiti mainini vakavaiapisa vana kura kuti mainini stepmother vaibata vana zvakanaka so today ndandiri ndodhilita mameseji iwayo because makandishora munenge mandishora ndachengeta vana va6 years 6 years ndakachengeta vana mai venyu vachihura avo vari kwavari vachinakigwa then boom mongodzoka muya mototora vana motonopa vanhu vaya mwana moda kurava muchikoti nyaya if nothing happened makakanganisa kola gadzirisai can you fix this gadzirisai itoendai kuna mainini munohwarara ikoko kuna mainini noti ndo vatome mai vanipo izvozvo indai munohwarara kuna mainini mukumbire regerero vakusitire kuna baba moronga zvinofamba sei nokuti vana venyu kana unless muchiona vana varepwa iboyfriend yamai hamuizivi muchiona vana vasobhodomaizwa kana kurepiwa vanorepwa vana vanorepiwa vana hamwe muri kumbochifunga here kuti vana vagona kurepwa neboyfriend yamai hana rudzi nevana venyu varipa anovarepa modii tengai machira munokumbira regerero kuna mainini tengai nemunini wako blanketi moenda nawo munokumbira regerero kuna mainini motaura mokusvitirai kuna baba mogara pasi nababa motaura nababa animona mokumbira regerero kana muchibvisa vana mobvisa vana modzosera uku mai chivaregai vakadiva munhu wavakadzoka chiregai varovana nemunhu wavo ikoko mai venyu vachirovana neboyfriend yavo kusina vana vagari vari tu neboyfriend yavo ikoko vachiwa mheno ikoko nokuti vachiri kuda zvevarumeka hamungavasitopi but vamwe vana vai zvinozonyadzisa zvazvo taura chokwadi zvinozonyadzisa hazvo kunyadzisa vana kana naivo vanava vanotonyara neunhu hwakadaro kunyadzisa vana mufunge kunyadzisa vana go and buy 2 blankets call I know you are listening to me kana uchida kunyora komenta pawanyorepa pakomenti moenda kutenga
blankets kwamusa uko mablankets akanaka chacho vasvina siri common atika iwe rake uyu rake motenga grocery moenda kuna maini ichi ndezvamaini zvababa baba rudzi rwenyu maini navo mutoro wamuna rudzi navo mainini mama tiri kuuya tiri kutaura nemi ndimona kana muchikwazana muchizana mukwanisi kuenda pafoni maini tatumirawo pasuro yedu kana maigamuchira pasuro motiudza ine munotora pabhazi zvasvika mainini iyo tiri kuda kukumbira regerero mama takakanganisa hatina kuti taona tikuda kuti mutigadzire ukama hwedu tigadzire ukama hwedu nemi zvese nababa andimona then kana maregererana mochitora vana modzosera ikoko kuna maini vanotoenda zvakanaka kuna maini uku kuna mai kutori nedisaster mangwana munorepegwa vana neboyfriend munorepegwa vana neboyfriend vakadzi vakuru zveshuwa namatiraini ere shuwa chii chakadaro chinenge ngozi zvokubva watadza kugara pasi munhu ane vana vakura vakadorogwa shuwa kutadza kugara pasi kutiza murume uchinoita chikomba zvakaoma amen gai ari kunyora ari kutaipa tinzwa gaizi kune mapedophiles kunzo chikomba chamai hachina kukava nevana venyu vanenge varipo unowana chashina chikatiza mochiwanepo mwana akuvadzwa totenga machira chaiwo kana seti yemapoto chaiyo zvakaoma everyday vachivhika mbuye vachirokwa nasekuru chikomba chasekuru zvesiidzi regai yambo kune munhu akuti nenyaya yangu chimbomira kona titange tapedza uya kutaipa titange tazoda kuti tipedze nenyaya yacho zopinda mune imwe yanyogwa kuseri koko imagine mbuya vevanhu kuzvarwa neboyfriend yavo zvonyadzisa ivo vatonyadzisa vana vavasikana vakura unonyadzisa vana vavasikana vakuru ufungi mbuya kodzi vakurwa neboyfriend naindiudze nekuchidza kurwa nasekuru zviri nani kurwa neboyfriend mbuya apa mu vakatiza murume ndiwo kutiza murume kuti vaende kuchikomba okay hanzi no sisimeni tine munin'ina umwe ari form 2 ndiye anoudza mai magariro ake namainini kumba so mai ended up vati ndakuda vana so takati sinzi kune akura ndiye anona situation anenge achionawo pamwe pacho but naikoli imi bati mainini vakachengeta vana for 6 years saka uyu mwana weform 2 ari kuudza mai magariro ake kuti chii makamboinvestigata kuti muone magariro aende ndezvechokwadi here because mwana neform 2 uyu akada kuenda namai vake mwana neform 2 zvine zvikuitika zvaazvinzwisisi ndimai vake she can never choose mainini over mai vake iform 2 haazvinzwisisi form 2 i 12 13 years i13 years haazvinzwisisi mune evidence here kuti mainini imini pa6 years vakagara makaona here vana vachibatwa rafu mubvunzo wangu pa6 years vakachengeta vana makaona vana vachibatwa rafu here because mwana ari form 2 anenge achienda kuna mai vake mwana musikana akaenda kuna mai vake mune evidence here kuti mbuya nokuti kana vana vaiabuswa surely makaona something mune zvamunoziva nokuti mainini vangazoshata nhasi chete after 6 years vachengeta vamwe vana vese vakura vozongoshata nhasi nokuti musikana uyo akati tiri kuchengeta so vachiudza mai vake vanga vakaenda neboyfriend vadzoka guys mwana anenge achingode chokuenda kuna mai vake boyfriend but right now as it is right now ka akutonyatsokuona kuti wrong turn obviously anochuza mai vake over mainini but mainini hatiri kutonengwa nemwoyo wakaipa unless mune evidence yekuti mune zvamakamboona kuti vakashungurudza vana inga imimi mere comfortable kusiya vana venyu kuna mainini wani come on guys zvimwe zvinoda tifungi you guys you comfortable kusiya vana venyu kuna mainini imimi nhasi mwana ane form 2 yako yakuzotaura tanzi tiri kubatwa so imi vana venyu vakachengetwa namainini papo muchitore comfortable muchitumira grocery vana vachidya kwamainini kwababa venyu ikoko amen weifamta kuti ukachenjedza mai vake zvinoita slaichi zvinotoita stereki zvinoita ndo mafomu tuka kuti nochisuka ndiro hadi tsvairamba hadi animaona ndiwo kamafomu 2 ndo mafomu ari fomu 2
saka akadzisuka ndinoona kuti ndakutodi ndakushandiswa pano kwamai vangu handisukiswi ndiro ndimainini ava handichiziva kuti mai vake vakadzoka variko akadzisuka ndinoti handisukiswi ndiro namainini kuri ubirisuke mubabhati pese paka pasina mai vasipo vakaenda nechikomba anga achisuka anga achiita basa remumba handizivi handisi kumutrust hangu musikana dava kuda mari bamwe brian shuwa chokwadi okay hanzi pane umwe last born akatsva nemafuta so muroora nemunin'ina wangu ndo vakati mainini ndo vapisa saka mama pavakati ndakuda vana hataivapikisa handichaziviwo ipapo ndipasazikwa pane mumwe ari kunzi akatsva nemafuta musikana mwana musikana uyu kwanzi nemuroora ndo vakati apiswa namama saka ipapo ina ndichaziviwo kana vaive bhedhi zvokupisa vana nemafuta ko venyu vakambotsva ikoni venyu vamakasiyawo imimi makaona pane chiri wrong here pavana venyu let's talk about vana venyu imimi vamakatrasta stepmother vakasara navo mainini wenyama venyu vana vamakasiya makamboonawo here vakarohwa vane mamake ekurohwa makamboonawo here vana vakaslima vakaonda makamboonawo vana vachitaura tichine nzara ipo zanotaura tatisi kudya venyu vana vamakasiya imimi vava vachisei venyu vana vamakasiya imimi vanga vachisei maybe ndokuti tiwane answer vavo vavakasiya vakatrasta mainini vakasiyira vanaka vavo vana vakambowana vakatsva here vakambowana vane madzvaga ekurohwa here vakambowana vanataura kwavabvunza kuti taka tisingadyi pano here nokuti handifungi kuti mainini vangavenga 1 munhu pamba voabhisa 1 vosiya vamwe ari kuchaipa regai tinzwe ndo zvava good hanzi takatadza we regret ende takashandiswa nemakuhwa takashandisirwa makuhwa thank you Kola for admitting that ndo makashandisirwa makuhwa makashandiswa ndo chokwadi because iwe mwana wako aigara kwa unamboona kana scratch vamwana hauna waitowana zvakasiri chikwindiri zvana zvaitofana kugara nagogo mongoudzwa kuwa kuti kune mwana azodaiso motopisa vana makakanganisa chigadzisa ikola hesi mati chigadzisa ikola is not too late buy iblanketi rako munin'ina rako kana seti yemapoto motenga blanketi motenga seti yemapoto handika motumira mainini mwese kana ka $20-50 pamusoro kana ka $30 pamheno motumira mainini tokura notigadzirirawo apa chimbobetsana baba venyu motoenda kuna baba venyu through mainini because mainini ndo mukadzi wababa venyu vakaenda ngosunga play vanongosunga play ende hamuna zvamunoita mainini ndinoda kutaura nemi tatomerawo zvinhu tokumira nogamuchira zvinhu kubhasi handika vonogamuchira zvinhu zvasvika here zvinhu mainini tikukumbira regerero tonati hatikwanisi kuti tiuye tiri pamabasa tinoda kukumbira regerero zvatakaita tiri vana tinotadza tiregerereiwo mainini saka zvinhu zvatatumira izvo jira nemapoto ndezvenyu zvesori tiregerereiwo mainini handika kana vati enda sinongura mwoyo wangu tatikukumbira kuti muchiisa baba pakotaure nababa handika mutikumbirirawo regerero futi kuna baba ndo basa ramainini woenda kuna baba unokumbira regerero torai vana venyu mudzosere vana kuna mainini kwakagara uko accident inoitika yekuti mwana anogona kugobata kana pastofu apakatsva kana paine pane akagone pane handimaona so just go back kuna mainini munokumbira endai kuna mainini munokumbira regerero handika because chikomba ichi pane mwana weform 2 kana tatu weform 3 muchazosvitakarepiwa nditokudzai kudai munorepegwa munin'ina muchazodzoka pano right ngatinzwa vangu vachifona muchazodzoka pano shu if you're not careful be very careful hello maya vamuza foni yava ina ndikiri havana kana ndikiri anzi chi alright ndine nyaya yanguwo ndiri kutsvaga rubatsiro munhu washe ndine vana vangu vaviri one asingatauri wandiri kusuwira kuti aende kuzvatanga aende kuchikoro chesign language umwe akanyora form 6 akapasa
ndakushaya mari yeyunivhesiti, ndiri kuzama samadhumbe asi zviri kuramba. Uyo asingatauri sisimeli, I feel I failed him because he's now 22. He can't communicate. Ndakamuzvara achinzwa problem. Ndakamuzvara achinzwa problem. Ikatanga aine 108 achiita urwa munzeve. Then he lost his hearing. Only left with 30%. He went to Buyera Primary School hoping kuti kana ari pane vamwe anokwanisa kutaura, but akangobata 1 mawords. Paakapedza grade 7, mai vakati ndimutore, akauya ndikafamba naye kusvikira awana hearing aid. Akanzi aende kunormal school for 3 years ariko, but nothing was changing. Then I lost my other job. Ndobva ndashoterwa nemari yetransport kuti aende kuchikoro, so he stayed home. It's said kuti he always asks when he's going back to school. So wamai ndikukumbira kubatsirwa kuti aende kusign language school, kunyange akatanga grade 7 hazvina mhosva. Akaita form 6 arikuda kuenda kuuniversity, pamwe upenyu hungaitawo nani, ndaitawo vana vakadzidza. Heyo guys. Eyo guys, ndeumwe usha kufonawo akuti une mwana asinganzwi conduct yatoizivi. This conduct itori first time yangu kutaura neni. Umwe mwana akapedza form 6 anoda kubatsirwa kuti mwana aende kuuniversity, umwe mwana haasi kuda kuti mwana wedu aende izvo. Uya kuti mai vedu vachabva vatibhulokawo, handichiziva vachabva vati hatisisiri mai venyu, maane ngozi, takaripa kahopo trying kuvaonesa about a boyfriend, so tatisa nemafaisi mabereki. Haiwa, kana mai vakubhulokai vari ivo, no problem. Munongoripa vokubhuloka yenyu, but choose what is best for your kids. Choose what is best for your kids. Zvamunofanira kuchuza. Ndo zvamunofanira kuchuza. Choose what is best for your kids. Zvemangozana mai hadziki dzakapera idzi. Vakubhuloke yenyu zvitori right. Kuenga vanga vakaenda wani vavasiri mukati meupenyu hwenyu, vakaenda neboyfriend wani. Handi vakadzoka voga, vandipa makatokura vasipoi. Kuita 7 years zvose vasipo. Vakakangamwa kuti vakasiya vana kuna baba vavo vakaenda kuboyfriend. Kana mungazovhunduka naso tukaita blokwa. 7 years hatinongwaza kuboyfriend. Anzi form 6 ngaashande. Ngoti hatipati vanoda kufona, vachafona. Regai vafone tingoza chokwadi zvinonetsa. Kana iyo wacho kuenda kuinozi kuyo yacho sign language school yacho nayo guys, tingazvigone guys. Tingazvigone. Right. Tikumirira kuti afone. Pane romwe wanda kufona? Pane umwe wanda kufona here? Guys, musakangana kakusapota vetourist travel vava. Vetourist travel vanokubhukirai kana munoda kuenda naVhumba Lodge, Chinoi KFC, Masvingo Ruins, Victoria Falls, vanokubhukirai. They book you changotakura bag chete woenda. They book everything for you. Andika vanokubhukirai vetourist travel, vanokubhukirai kwese kwamunoda kuenda. And you just have to get hold of them. Andika ukauya uchida namba yevetourist travel, tichaposta, vanokugadzirirai zvese, paperwork yese, imiti yenyu zvese vanokuitirai. Imiti yenyu ngovera, hapana chinhu chinobhwasa kuti uzoita maemail uchidai, anomaona. Saka vanokuitira zvese vetourist traveler. Kana muri kuenda kuZimbabwe, sama yasvika vanhu kuUK vanoenda kuZimbabwe vazhinji, kuAfrica vamwe vanoenda kupi, batai tourist travel ikuitirei traveling arrangements only kuZimbabwe nekuSA. Kwete kuti vazokuitirai kubva kuno kuZimbabwe nekuSA vanokurongerai traveling yese. Ekaitiwa. Right, vana vanda kufona here guys, mungotodzodze kumujoloko. Kana masana musi kujola.
Exactly, progress, and there's nothing wrong with that. There's nothing wrong to be a mate. Iwe, takawacha isu. Takawacha, ndichadzoka ndakuita munikiri. Ndichatanga kuita nyaya dzamwe chikudza ifutikiro nevamwe vakaziya kumashure. Takawacha, hapana chamuri kuita chatisina kuita izvi. Zvamuri kuita izvi. Yesi mwana wamaila. Takawacha isu. Vakufona kukudzwa ndifanira nevidhio call ndokuti kudiko. Vidhio call yeko. Ai, ngatiite izvo nomaoko. Vidhio call munoda kuonei. Hey, my sister. Hello. Hello. Hey, muri right. Mose balade. I was really right. Hey, Mati. Mdikani. Ndine chichevo changu. Nevana vangu vaviri vari kuno. Vandakatora kumusha. Ndichiri pamwe ndivazamire yo. Zvinhu zvapenyu zviri kuramba kuita. Saka ndine mumwe mukomana mudiko. Asikone zvane 22 years. Saka handiya kunyanya kundibata mwoyo ukapokupesera because hakwanisi kucommunicata nokuti hatauri. Tiri kumusha ndakamboenda naye kujairos jira achiri mwana mudiki nokuti ndogara muwani kudhuze nekwaita WCA yuko. Saka vanaenda kujairos jira nobva vasvika vakamutesta vakati iwo ane 30% chance of hearing. Saka ndakabva ndazomuzvati havakwanisi kumutora because at least anonzwa. Saka havakwanisi kumuisa kusign language school. Saka ndofanira kumutsvagira chikoro chiri normal. Saka ane 6 years ndakabva ndamuendesa kumusha because munguva iyoyo baba vacho vanga vaya kunoko kuSouth Africa. But hapana hapo chaita angasatumiri mari angasingaita sei ndairarama nemari dzemaloji. Saka ndobva ndazofunga kuti norega nditevere. Saka pandakatevera kuya kunoko ndakatora vana ndikavaendesa kumusha kubwera kuna mai. Saka akadzidza from grade 1 kusvika grade 7 pabwera primary. Saka mai ndibva vati no takudzwa akuramba enda kuchikoro ari kuti vanhu vanondiseka kana achitaura because anotaura semwana. Saka mai ndibva vati mutorei mugare naye ikoko mumutsvagire mahearing aid or muite something kuti abatsirike. Saka paakaya kunoko ndikutarisa mahearing aid ari kuita 10,000. Ndobva ndazoenda kuclinic vanonditi ndiende kunonzi kupola paclinic. Ipapo ndakabva ndasangana nakitongo ari right hope. Ndobva ndataura vanobva vandibatsirawo nemahearing aid. So doktora ndobva vanditi no, anofanira kuenda kunormal school because qualify ku sign language school. But kuti ndigutsikane ndofanira kuenda kusign language school then vonomutesta voona kuti anoqualifya here. So ndakaenda vakanomutesta vakabva vati haqualify kuva pachikoro pavo. So vachamuindisa normal school. Then kana normal school ikaona kuti haasi kupika anything vanofanira kumudzosa. Sesimeli mwana akagara pachikoro I think 3 years. Ndichiti ndikaenda unobvunza because naenda every year ndonovabvunza kuti vari kuona here change kana kuti anofanira kuenda kusaini vachiti no ari kuchinja anotochinja anofanira kutochinja. But iye aizotaura kuti muclass singe pepe ticha vakamuti adzokorodze word airitaura zviri fani. Saka vamwe vaiseka iye manje hachakwanisi kutofokasa. Saka ndakazoona nekutambudzika kwaaita kuti zveplazi gore iroro racho niri chi3 ndopandakaluza rimwe piece rangu randaiva naro. Vanozoya zvitatondibhalansi ro transport every day handichaikwanisi. Ndobva ndamugarisa pamba. Pandagara pamba kudarozve ndova kupomerwa mhosva kuti ndamufeila mwana nezvaagoni kucommunicate haagoni kuita sei. Of course isi tinomunzwa tomunzwisisa kana achitaura because anogona kutaura ma1 words. Saka anogona kutaura word iro neiro isi tozongomabatanidza tozoti ari kuda chakati. Saka paine chichevo changu nokukumbira ndipo kuti akawanikwa nzvimbo nyangwe kumusha yechikoro
yesign language at least akagona kutaura or akagona kuverenga because hatogona kuverenga nezuro chaitaitira kumitsira maabc aimatadza. So ndo pane chikumbiro changu uyo akanyora form 6 ndakazama nepandogona napo pese kusvika apedza manje mari yekuti ndichimuindisa kuyunivhesiti ndanda kuishaya nanhasi handitorina mari yachoni. Baba vakangoitawo dambudziko rendoro vanodhakwa vanotoperawo simba naro doro. Saka kuna baba handina kana uye kuti angandibatsira kana kuti chii, anotorarama upenyu hwake hwaari kutorarama atogarawo kulokesheni kumandela endogara ndega nevana. Saka ndo mamiriro akaita nyaya yangu. Muri kuJoburg? Ndiri kuJoburg. Okay. Sa uyo akapedza weform 6 uyo ane makore mangani? Ane 25. Naikola sori yako muningi wangu. Munhu ane 25 years hagoni kushandira zvechikoro. Do you know kuti vana vakawanda vari kune nyika dziri kunze vanoshanda mapati type kuti vabhadhire maschool fees. Mwana anoenda kuPoland. Baba vakasi kwakuresa mari yePoland. Anoenda kumarestaurant kunoshanda kuti azvibhadharire mari yekuenda kuuniversity. Apa ndakamutsvagira basa. Ndamutsvagira basa. Munhu wacho ndikwari kuenda kwacho nikokoko hakuniti anoti havana mapepa vese vana vangu muno. Vakangoenda ndakatadza kwatosa mapassport ndobva saka gore ravakauya ndakabatsirwa namumwe bamukuru so vaiita zvematraki asi vakazoshayika handisi yanga iri gore ripi vakazoshayika after vaunza vana kunoku. Saka vakandibatsira kuvaunza kuti zvazviri chipa. I think vakandibhadhasa 600 pamwana. So pandakamutsvagira uko kwari kushanda uko kwakangooma, but asi dai anga ine mapepa I feel like aigona kuona basa riri nani ndokuti aigona kuzvisapota ega. Kwakaoma kunei? But manje madi kwakaoma kuri kuitika sei? kubasa kwacho nemurungu wacho haavapi mari dzavo like anokora 2.5. Saka pa 2.5 yanokora iyoyo havapuwi 2.5 yakabatana kudai. Anogona kuti wiki rino akada kuti pakati pewiki anopa 300, wiki rinotera ovapa imwezve achidaro. Izvo kusvikana nhasi haasati atopuwa mari yake. Anosaka kupuwa mari yacho nezvidimbu. Munhu ari kungotora advantage yekuti mawekazi ake haana mapepa ende vese tive kuMozambique nevekumusha. Hapana kana muSouth African mubasa make ende mukula. Because chokwadi chiripo ka 25 years atove munhu mukuru 25 years he can take care of even kuvachinja vamwe vatoni vana tutu ma25 zvokuti apa uya hausipa kutomuverenga kana ane shungu dzechikoro chako even unofa kutomuudza weka. Kana ane shungu dzechikoro now it's time for him to look for a job arize mari yake kana kuita security guard chaiko handona kana kuita garden boy chaiko achiziva gole yake kuti tinoda kuita panapa ndikapiwa 2.5 munhu ari single ndikapiwa 2.5 ndoisa 1000 rangu every month parinochengetwa handika ndoshandisawo 1.5 handiona anoenda kuchikoro anozviendesa kuchikoro zvakanakisa anoenda kuchikoro because simba mbeka hariperi nokuti ona chokwadi mningi chokwadi chiripo nechinodaisoko handika hakuna munhu angakuendesera mwana kuuniversity. Vakadzi vana madhumbe vari kuona vakazara padhayaris panapa vari kutotamburawo vane vana vakapasa zvokutodaro asi vana vakatadza kutoendawo kumauniversity vamwe vachona and then vamwe vachonawo vari kutoshanda kuti zvana choenda kumauniversity nemabasa emumba iwaya. Saka anozoti da kutokuti ndikuendesere wako kuuniversity iwewe zvekwamwari chaicho hazvidi kukurevera nema hapana andiwana hapana ko maloja mari yakazodii. Isusu pandakabva kugweru pamba apa pakabvasara pachichengetwa nemwana wehanzvadzi yamai. So pamba pane mutauro chaipo because imba yavamweni. Saka iwo mwana wehanzvadzi yamai uyo haatotangiki because ndakambopawo point yekuti koma madei kutora uyo asingatauri taminisa kujairos jiri at least mumubhadharirawo pashoma. Kutokonana chaiko kutosvika pakutokonana chaiko totaudzani izvezvi. But
chipo ndechekuti kamwana murume wako iwewe, murume wako andipamba pawo. Pamba pawo handisi. Saka murume wako iwewe anofanwa kuti aende kunogadzisa nyaya idzi because andipamba pake iyi. Sina ndikakudza zviri murume yeka. Makambona mufamily kuti pane munhu anotarisirwa pasi kusvika paextend yekuti nyangoda ukaraise point, your point is nothing kusvika paextend yekuti hauverengwi because you are not contributing anything paimba iyoyo, you are not doing anything. Problem yakaitika paari kubva pakaya kunouka ine zvinhu zvakatanga kuchinja 2015 ndo pakatanga kuiva worse. Aisimwa doro achinda abuse achiita zvese anditi ndikambomusiya ndikadzoka ndikamusiya ndikadzoka because nekuda kwesituation yemuno South Africa wotogare wega hachibalance. Saka ndembomusiya ndodzoka ndomusiya ndodzoka kusvika pakuzoti maenda zvaona kuti zvadei ndichafa nokushingirira vana. Pandakaona kuti vana uyo apedza chikoro wechi2 ndopanakati no chega ndichimboshururuka forever ndibona kuti handingararami here. Saka iye hapana atobvufa akasimudza musoro kuti ati maini ndachikumbura kuti haatombo because iye chaanongofunga muupenyu hwake idoro. Saka imba yaisiye vabereki vake murume wenyu. Imba yamai yake baba vakafa mai vakafa. Saka inini ndindaigarapo nevana. Saka gore rakangobvawo ipapamba ndogore rakasara mai nini ava vachiteka over. Saka pakangoteka over zvinhu zvakabva zvachinja. Even pandakambobvunza umwe muzukuru kumusha ndichiti nekuma kuita zvinhu kuno uku ko ndikada kudzoka manje akati gogo hapana mubvusi makati ndigokwira kuzogara pambapo mungatozourayana pambapo. Saka it's better kuti kandi the right to honor asiri yemurume wako here. Achizive the right to honor. Vasara vari 3 vana. Saka avo vakuru avo vane upenyu hwavo vari kuzviraramira upenyu hwavo. Iye nemunin'ina wake ndo vasina upenyu huri nani. Vanoenda kunobvisa kamunhu iye aripo vogara handimba yavo. Munhu wacho vanhu vanongomutya zoti dai zviri easy apa pasingamgonetsi manje zvinhu zvacho hazvisi nyore. Akatoenda zveshuwa akatoenda kubasa zvinotokurerukira ufunge aitozobatsira even nemunin'ina wake wokuti aende kuJairos Jiri. Ane makore mangani kuJairos Jiri? Ane 22. Saka urikudakata grade 7 munhu ane 22 years. Nokuti apa chichapitika manje because ivo vekuchikoro chakanga aendeswa nditi dai vakanga vamuti vaona kuti first year haasi kupika kana kuti second year vakamuendesa zvazvichaita easy. Manje ivo vairamba vachishingirira kuti anotonzwa chete and achatotaura chete but hapana chaichinja. Saka akanga kungogara pachikoro aingoenda muchikoro ngonogara vachinetsana naye kuti ataure but nekunyara vamwe anga asingabvoti. Saka Jairos Jiri inobhadharisei? Handitombozivi because apa usara zvausingazivi. Jairos Jiri handifungi kuti vanobhadharai. Jairos Jiri, I think you just have to go there unofila mafomu ako voisa mwana pachikoro because vanoona nezvijairos Jiri ma-NGOs. Yes. Saka ndiwo kungodhilei hakuna kungoita nhungu havabhadhari vanhu ava kungoti havabhadhari kuJairos Jiri. Sewo unotogara pa1 pepa yati Jairos Jiri iri pa11 apa iri kuAscot. Sorry, iri kuAscot. Vane zvikombi zvavo zvekuJairos Jiri zvinofamba zvichiti hanzi inobhadharwa mari. Ndatoziva because ndakambotoya kutsvaga macontacts avo paGoogle paya aripo ese ava afoneki ese.
because apa kutsvaga zvinhu zvausingazivi hausi kutoziva una information kutsvaga iyo but information yacho hauna. masign language kumucha esa hapana kana chatomboziva kunze kunonzi kuchiko Marias andisinonzi chichi Marias ndoko vakanditi unouya ne $700 or then ne $20 for assessment. Day. Then we assess the child. Then there are things that you must pay all in all. Then why anenge akuzobhadharirwa nema-NGO but iyo mari iyo it have to be paid. Nokuti chambezana zvinhu zvinobhadharwa nema-NGO guys. Handitozivo. Because ndakapiwa namba dzaheadmaster paMarias pacho ipapo kumasvingo chikoro chekumasvingo. Saka ndobva ndataura navo paWhatsApp. Ndobva ndakaudzwa kuti uya ne $20 ye-assessment ne $700 inobhadharwa kwaye inobhadharwa once off. Kola inde munotsvaga information yenyu zvakanaka. Tsvaga information yenyu zvakanaka. Hauna kana information yaunoziva. Uri kufamba utsvaga rubatsiro hauna kana information yaunayo. Hauna kana information. Munhu anotsvaga rubatsiro ndiwe ndakafonera Jairus G ndakatsvaga namba kuda Jairus G vakati kunoda zvakati. Ndikaenda kune inonzi kwai kune iri kwaMutare inonzi Simukai hakubhadhari. Zvokuti iwewe ndiwe kufaila mwana. Ukatora mwana wako kuenda kuZimbabwe kutora leave yemwedzi. Kuita serious uine mwana uchagira mwana nzvimbo unodzoka mwana atosara chikoro. Ndiwe kufaila mwana ari kutotsvaka grade 3 ka ane 24 years. Ari kutotsvaka grade 3 ane 24 years. Zvozodii? Baba vakaenda havana kutiza mwana yeyu akatauri. Inyaya yedoro anodhakwa zvokusvika zvokushaya zvokutoita asi mwana wake anomuda hake. Saka anoharasa vana. Umwe wacho noutsengo wesecond born akamudza kuti hauzi mwana wangu uri mwana waNyson baba wako akafa. Saka Nyson Chimbetu ndikusungu Nyson Chimbetu Nyson okupi Nyson munina wake imakambourana ningi wacho anokozotaura zvanaizvonise munhu anotaura zvinhu zvinorwadza zvezviya zvokuda kungokurwadzisai. Saka musi wacho niiyoyo aiti kana kamadoro everyday anouya kuti haagari nesu anobva auya otigogodzera midnight. Saka apa pambapa ndinolojangwa ndiri mukati mumain house. Saka ndakurumidza kunovhura because nendichitira kuti asaramba achiita vanhu noise. Ndobva ndamuvhurira opinda. Saka indi ndogara naye nevakomana ava vari two nelast born yangu. Saka ndaibva ndamhanya ndonovhura door opinda obva auya mumatetiri. Ichizisimeni mataura anoita munhu iyeyeka. Unohwatsinga tsitsi dzemuviri dzichirwadza achitaura chete. Saka zvokufurufusha yake haana hake chaanosiya ngo yako kufurufusha woinda hake muchingozvitendera muchingomuvhurira imizvo kungoya kuzofurufusha sesimeki zvokuti vana vaimborespecta kuti baba asi ipapo vakazoona kuti no akazosimuka kati mozati chika vamwe vanoti baba havaro but this time mina hangu dzibheta timbokuvaiuti sii tikundinakidza nechekuti mnenge muchingomvhura dho kotukwa tikundinakidza nechekuti mnenge muchingomuvhurira dho kutomanya kunovhura dho kuti amugonungomubhada kuba kwedi just banning kupai anything saka munomudii munopoza chinonzi chiti ndingamuverenga kuvanhu vakaita sei. Ndakatomboenda ndikanopuwa peace order ndikaya ndikamupa kuti okaramba uchafanamba kuzosungwa yosisimedika peace order anopiwa nemail handisi peace order anopiwa nemapurisa ndosaka asina kuitora siri
because makanomupa moga kapisa order yacho. Iva mapurisa muzati zvimwe zvinhu zvinomboitika so vainangu handizivi because ndakaenda vakanditi ndakaenda kukoti kupomrichu vakasvika vakandipa tsamba yavakandipa so I'm just to show him he mustn't come pamba pako auya ndikamurati ngati this is the letter yandakapuwa kukoti hanzi he mustn't come akamboti kawiki asina kuuya kudai so ndobva azoriti ka zvake ari papase ndopozvitogara malaini ekuseri kwedu ndopane kabhawo akaya akatanga kupopota unokuva anoshamisira ondiripota kumapurisa apa kudaidzira ari panzi kwapambaapana gete unozokupisa anojamba sisimei ini andichamba gete pamba pevatidze vanhu muchitomusekerera muruyi wedu uri kumutolareta iwe asi muchiri kutobudlana nabota sisimeli kana muzoti ndinochema seka ndaisheya kudoita sei ndaisheya kuti mozoti unoti kwanongochimuti aifeti pekupedzisira pakazopedzisira kuuya ndopakazosumuka vakomana vari tu iye vachona asingatauri nayewo vakumusumudza kunomutsveta panze vakabva kuzoti tokurovai zvokuti nyange nemi muchatozopera simba saka papo paipa pakashungurudzwa nevana havanawo kumurova but vakamushungurudza kuti ashe kuti woita sei ndopakapedzisirawo kuuya ipapo because munhu angachange mbele ndoti gete motosekerera kuti kwanzi hawi sure muforeign kujamba imbele ndoti kuti mati munhu ane nharo dzokuti unosheti woita sei muri kumupa bota ka bota ndakaguta kubota abodo because kuchema kwacho kuramba kwacho kwaari kuita achitodzoka ndizati ndine mukadzi wangu munhu anenge achiti ndiri kudzokera mukadzi wangu uri kumhuri yangu munhu aiwa nemweya wokushungurudza so wokungoti ndinzwe inini change ndataura hapana anondipikisa but ano nawo iko zvine zvinzoraita akugara ikoko hatine hachisinaedu naye kwaari ikoko zvakaoma alright kola be serious mwana rukuro ane 22 mwana agoni kuverenga abcd mwana agoni kunyora antika mwana agoni kutaura ataungashisa life language please basa hariperi shanda tora 1 month uinde nemwana kumba antika unotori nepekusvikira kumba tora 1 month uinde kumba kuna mai vako unofamba nemwana uinde kuzvikoro zvekuzimbabwe handiti zvikoro izvi zvemabhoding aya antika unonzwa kuti vanodei vanomutora osara ikoko udzoke uchishanda usari mwana ari kuchikoro ari kudzidza uku kuti ausign language vanoita mabasa vanodzisa mabasa emaoko andiona anogona kudzidza basa remaoko achiita iko nokuti time iri kufamba 22 iwe uri kushanda mugere ikoko zvari kuita hapana be serious munin'ina wangu be serious nelife yevana be serious because iwewo zvichitofamba kudai so kwauri zviri kuita but kumwana manje ukamisa life yemwana tsvaga time umanye kumba inde nemwana kumba munofambira nyaya idzi handiti alright shapo nzotudzawo kuti wafamba sei alright sure dear anyway ine handizivi wabereki ameno zvinhu zvenyu wabereki handizivi meni wabereki handizivi inyaya dzenyu wabereki handisi kuzivawo hane muri kuona vabereki zvimwe zvatinokoshesavo so ameno guys ameno right okay one hello dear Hello, Sismele. yes it is Ndiripo. Kwana uyo abva mukomana uyo ane 25 years. Kana vakaenda kumba kana as long as asingateni 26 before June or July. Ngavaenda kuZimbabwe anoita apprenticeship. asari kuSouth Africa kamanje But vari kuitei? uri kushanda kaiva mai vacho Asi hanzi mwana ndiye akagara. Handi kuchema kuti but apprenticeship haidotanga waapply inoapplywa kana handizvesi kana ari ikoko akagara kana akangotora mapepa ake kwalevel A level oenda wangonoitwa clearance yake kuZimbabwe kumanpower aita application because handi mari yeuniversity hapana uri right ipapo oenda kumatechnical colleges uku kudzidza uchishanda ndizvozvo kana wapedza futi macritical skills aunozova nawo anoenda kuhiti kana kuna hiti kugwera anoenda kuhiti kana kugwera inonzi polytech
exactly mapolitech ese Harare Mutare kuti company yamuhaya inomuendesa kupolitech kupi achipedza ipapo kana akaita electrician akaita diesel plant fitter akaita whatever ndo macritical skills kana kuregerwa naAustralia ndizvozvo asi akangotsina 26 makambani mazhinji zvavharana saka kana achiva neshungu ngaapply before June July because kana June July ndo panobuda maoffers emakambani handisi kutombomuona achiapply ndega ndingomudza kuti ndisimboona achidaro ini kutokola I don't think so alright sega ndimifonere ndikutoona angu achitotaza zvomurume wake ari kuya achiti chamba jurawo zvokuti I doubt chimudzi university asi yega inopa munhu mari munhu ngaende kubasa yaramba kuedras esidia inzwa kairipo kanyaya iripo pane zvatafunga panapa ukaendesa mwana uyu izvozvo ukaaplya kuti mwana ndiwana ne25 ukaaplya kuti aite kunoita apprenticeship zvitori nanika oita kosi yake kacritical skill achiita kosi yake achibhadhara oenda kupolitech kugweri kuya inomufa utoapply atsana 26 kwaine vanoziva akangotsina 26 chete hachatokwanisa kupinda saka 25 mutoapply izvozvo anzi maintake avari kuona naJune July handi otonoigadzira pamwe makanika pamwe magetsi emota kana magetsi emudzimba oita apprenticeship yake makambani abva tokutora uchishanda uchibhadhako ukapedza upuwa basa full time ukapedza ndo critical skills akutorwa kune dzimwe nyika kunze oenda because kuinde zvokuti university izvi madigiri vanhu vanawo ari pasi pepiri vari kuita mutoriro mwana ngaite basa ramavoko saka uchiapply chitsvaga website yegweri polytech chiudza iye mwana wako andanefundisa anozviziva ngaende pawebsite yegweri polytech andika obva atoapply ipapo mazana kungoita nemaemails ongoapply ipapo for internship handisi kutomboona achienda kunoapply hapana zvatopera handisi kutoona chinoapply hapana chandokutoona chienda kunoita hapana zvatovharana zvatopera hapana chakuti ndinoita ke hapana chakutoapply midway hey kuda zvakaoma asi mwana wake form 6 ndinongoti kana usina mai vanenge vachikurudzira futika zvakangooma hazvo ndakazviona monika nditora ndega hapana nditora ndega zvangu hapana amen pana vamwene guys ndakuenda zvangu ine ndakuenda guys I'm going hana research yangu yakuzoda yepo research hana chomubvunza hana chanenge achitoziva zvakangooma zvasikana zvakangooma but zvinowanikwa tingakoti kudi zvinowanikwa zviriko zvinowanikwa zvatopera tatokutara zvatopera tukazozenda kutsvaka kuwebsite kupi nekuti izvo zvinotovafonera kuti ndakuti mirai miedza kuona ndaitaura ndega mirai munotaura ndega mirai soldier ndachinoenda kupi ndachinoenda pawebsite yakanzi Polytech. Otsvaga internship. Yay. Apa zvinoita kugara zvavati Polytech yekupi? Yekugwema. Yeah, chiita chione. Alright. Ndagara ndikazviya vatini asi hana kundibvunza ndikazviya mati yei ini ndangomuna handinawo uchandamudza nangoti ndanotsvaga ipapo zvemainternship izvozvo kaizane andiziviwo ini zvakaoma sikana regai ndichiinda hangu guys regai ndichiinda guys hatayazisoka azvimwe zvinhu zvacho regai ndichiinda
team UK takuda kuna matickets edu guys, matickets musakana kutenga matickets edu guys, bhole yakusvika kwakupisa aiwa apprenticeship notinteship iyo apprenticeship iyo yazvainongonotsvaka kumbe inongonoona kumberi ikoko handitoona kuti anotedzera waine anotedzera waine hatozivi kana vachizoida vanoona kuwebsite daikona kuti utsvakire indozizivawo indozviziva zvekupoliteki guys ndirekeiro zvavo ndichamusendera nditomusendera kuti vaitipapo kweri politeki handifungi kuti anomboinda kwese apprenticeship courses apprenticeship courses intake ndamunyorera ndamunyorera iwo panoona angaa group record aiwaponokwanaririvaitela ndirege zvano ndasilisere ndinoti jaji ndanyora gweri politech ati oti apprenticeship courses intake antika otarisa makourses akasiyana siyana aripo pane makourses akawanda mota meki diesel meki electrician what boiler making ochazvichudza zvanoda kuita ipapo oita anomaona oita hapi zvanenge achida kuita saka team South Africa team Durban kune function please get your ticket sorted anditika vari kuenda kufunction yeDurban kuglamour and glitz and then team UK kwakupisaka ndakuona vanhu vakawanda manje vakutanga kubudikira manje vanhu vazhinji vakutanga kubudikira kwakupisa guys ndokwedu uko kunotamba masitika ikoko musi wacho takadaro saka please ubve madini matoita zvo nai miss Pagova wakatoisota here ticket miss Pagova is the ticket sorted aiwari apolokwana hapana tsitsi hapana Debbie Jazz, is the ticket sorted? Did you get tickets sorted, guys? Timbono Sangana, Timbono Fara. Are the tickets sorted? Are the tickets sorted? Are we sorted, guys? So guys, so Friday. I'll get hold of you on Friday. And Friday. Wiki say Chakashaya, my long shift. Would like to buy for 2 people with UK ma. The people comment. Kwanzi ndida kutengera vanhu vari ku-UK ndida kuwapa mahafu 2. Guys, team UK kwai pane 2 anoda kutengera matickets asinoisa mahafu. Zvanyorwapo. Hanzi Friday kunoendere kubasa zveEthel malong shifts. Malong zvishana 12 hours manje. Malong shifts saka ndozokubatai on Friday. On Friday ndozokubatai. Team UK marangarirwa wapo. Team UK marangarirwa wapo. Tasai komena ndakapina iyo team UK. Pane komena ndakapina iyo. Tasai komena ndakapina iyo team UK. If you are there, akuda kutengerwa hafu iro uya kuseri. Tisimeri ndavinga hafu ticket riyari. Ndavinga hafu ticket riya. Hanzi mwana meuzi buy for me UK. Mwana meuzi iro kaiye kutaurwa hapo. Iye wewe mwana meuzi naro ijo zvekuti arikutaurwa hapa. Aya arikutaurwa hapa. Aya arikutaurwa hapa. Saka amen. Ru vari pa comment section. Vari pa comment section moru.
chinonga iwa chitora 2 vachivazondudza kana waunenge wachuze papa uzondudza. Paita mwana waMelsi, paita hanzi they must inbox me. Chivaudza hanzi ndi inboxei. Hanzi ndi inboxei naRu Edwards. Hanzi inbox me. Hanzi inbox me. Umabva toya kusera hanzi ndikuda tiketi, ndoda matiketi wa. Hanzi inbox me. Saka inbox, the inbox here, aripo ende ku inbox kwake munopedzerana ikoko, then totangira ipapo. Andika, so guys, ndokupatsa ine Friday guys, andika, please take care of yourselves. Asika nyaya handizeki kuudza izvi. Nyaya ndokuitira ma-updates andimborega asi kubaza nemuchindiperekedza izvo michero makuseni mungondiperekedza manheru handizogoni kudzoka nemi because 8 o'clock echimbo chayo ndopanotanga prayer patinotanga maprayers edu saka kudzoka nemi ndiri palive handizokwanisi because 8 echimbo chayo group call vanenge vatopinda tiita kutotanga kuita maprayers edu andimona 8 to 8:30 andimona saka sikuenda nemi makuseni aiwa ndinogona kuenda nemi makuseni ndoenda nemi but kudzoka na8 hazviiti because ndipo panotanga maprayers edu papo saka ndizogona kudzoka nemi asi kuinda aiwa tinoenda kese saka guys bye bye tinenge tichitaura. God bless you and thank you for the stars guys. Mwari akuitire zvakanaka.